Light wachichina shaki. Hi guys. Please, can you please take others? Take mungo take vamwe. Take vamwe guys, tikurumize take vamwe guys. Hello, welcome. Brishex, hello. Nobutle, hello. Rumbin Love, hi. Right. Can you please take others, guys? Can you please call others? Nasita chinja tamboshanyira ove ku YouTube. Nasita shanyira ove ku YouTube anditika network yedu iri strong. Nasita shanyira ove ku YouTube anditika kuti vatu veku YouTube na iwo vafilewo chi. Tanyaradzwa ndeipi kuti vanhu veku YouTube vafilewo chi. Vafilewo kuti aiwa tinovarangarira. Hesikani Sisi Lucinda Garisha kuri sei mfano wangu. Uri sei Agnes, hello. Kuri sei dedzaiwa me guys muodzo nhasi tiri kuno. Vataurire kuti nhasi tiri pano. Toda kumboshanyirawo vamwe handiti. Toda kumboshanyirawo veku YouTube kunoko. Saka tauyawo veku YouTube vanogara vachicomplaina kuti aiwa kasisi. Ko isusu tisiri ku Facebook todii. Saka tikati aiwa regai nhasi tiuye pano. Saka guys ingotegawo vamwe ameno zvinoita here nesanamboita live pa YouTube. Neni zvinoita here kuti mutege vanhu. Zvinoita. Hanzina Brisha kusapa magona SIS MELLY. Yesi charakupa. Aiwa, tinotenda chavunduka ndeipi, Tracy ndeipi. Tegai vamwe guys. Tegai vamwe. Ameno zvinoita chitegai vamwe kana zvichadzi namiruka zvinoita. Tegai vamwe muti tiri kuno live yatanga. Nai munhu ndanda to go streamer. Pane munhu ndanda to go tra stream live. Kwai kuna tegi na Alice Susi. Alice hakuna tegero. Mira zvacho indaudza umwe munhu kuti takutanga iwo streamer kuningirikiri zvino munhu wacho nauyawo zvinhu zvevanhu regai nditrai kutomufonera ndione kuti kwaanozvamisa seiko. Hesile twin ko muri monyari piko zvandatotanga panapa iye handisi kumubata naye. Manje apa ndikutira kumufondera asi kubata foni kakuti zvinhu zvachowo futi. Izvo nditori ku YouTube nevanhu kuti vachiziva uku kuti ndatanga kunoka vachazivi kwezivo vanga vatachaiko streamer ku YouTube ku Facebook. Ndakangogara pa YouTube izvo vanhu havasi kuziva pongori nevanhu kuda 55 vazhinji havasi kuziva vakamirira ku Facebook. Tatataurana na 3 chaivo streamer uku ndoitira ku YouTube zvino havachabatiki. Hanzi isai link ku Facebook. Ndisiye into zvandoziva. Hanzi isai link ku Facebook. Link yacho ndoiwanepi? Ndipe link yacho. Nyora hii link ndikope. Mira ndione kuti link ndogona kuiwana here. Right share. Ikuti share ku Facebook. Right. Link ndaiwana. Ini link ndaiwana asi mira nditore neimwe phone link yacho. Nai munhu guest anenge achida kupinda. Ndariona she button ndariona kandi ndoda kutora link ndisire vanhu uko ku Facebook. Ini zvinhu zvetechnology ndandizvigoni. Handizvigoni ini zviri. Uri
zvinhu zvacho then iri papi YouTube yacho apa angu es hello nhasi takutsikaita titiuye pano titire pano zvino ndindokonewa kutega vanhu vakamirira live gumirai nditirai kutora linki neimwe foni vanhu vakamirira live ini ndindakonwa kutora linki kuti nditumire vanhu nai moti zvinoita zvinhu zvacho okay ishi ndaiwana share nditi copy link right ndaiwana zvaita mirai ndiposte kufacebook mirai toni asita network haufa guys network bo here ndikubvunza kuno network iri bo here guys network iri bo here maiti nhasi ndiri kuno uku network bo here because network yanzi ndoinonetsa isusu mawifi edu kuno kuafrica akadhakwa mawifi edu ekuafrica akadhakwa isusu kunoku saka zvimwe zvacho zvinogona kunetsa guys ndaisa link kufacebook kuti vanhu vauye pano ndaisa link kufacebook manje kuti vanhu vadi vauye kunoku saka let's hope kuti vachakurumidza kudi kuona link titange because munhu akatomirira nditi let's hope munhu achadi vachakurumidza kuona hanzi network bo kana yakadaro bo hanzi network iri kunetsa tatove 71 takangosvika pa100 totanga right tikasvika pa100 totanga tave pa82 anzi inonetsa wani inandiziviwo Christine ndizvandongowawo nevanhu kwanzi inonetsa succeed show muna nematishets right tapa 92 hatiri kufamba here tikangoti 100 nhasi toitira pano chete kuitira vekuyoutube hatimboindi kufacebook zvino ndite tiri 100 zvezvo tosvika kuma1000 kugo kufacebook kana tiri 100 nhasi tinongoita ndokutoti vanhu vajairewo kuti topota tichiyawo kunoku right tasvika manje tasvika makadii maswera sei manheru mamuka sei kumatima nenyika nditi aiwa ngatisanganei pazuva ranhasi aiwa vanhu vekuyoutube tinokufarirai tinokugamuchirai takushanyirai nhasi tikati rega tiuye pano munowanzokuona hanzi SIS MELLY vanhu vari kumatshirt please come and collect tshirt yei hanzi vanhu vari kuti matshirts okay Milka ndiye ane matshirts ecape town anditika Milka ndiye ane matshirts ekucape town anditika right so guys vanhu vekubva nditi tinokufarirai vamwe vaikumbira SIS MELLY tokumbira mumboitirawo kuyoutube saka nhasi takutsikai nokuti tese tiri family handiti we are one family nhasi takutsikai tati tiuyewo kuno handitika tizoswerawo tichitamba nemi kuno kuti timboitira live pano mumbonyatsoibata muchinyatsokomendawo muchibvunza mubvunzo handitika pano palive muzuva ranhasi ini zvino inhamba yamunozofona ini handiizivi kuti ndoitega sei pano handitika panhingirikira apa
ndikiri paYouTube handizozivi kuti nhamba ndinoitega sei. I hope mese muri right. Dhumelani njani, sandivonani, macherano abudhi, nhasi tiri pano. Taweni musikana anonzi Noku, handitika. So musikana anonzi Noku yane nyaya yake yanoda kutaura. Ane zvakare advice yanoda kupiwa nemi. Nyaya yake inyaya yekuti zvinhu zvinowanikwa mafamily, handiti zvinhu zvinowanikwa zvakare mukuroorwa umu. Asi guys, kana kune vaya vanenge varipo maghost account anotuka vanhu kana maghost account anoda kujaja vanhu, please pana iyi haisi haidi nanenge achitaura nyaya yake kazvimiririra. Saka tokumbura kuti muve nerespect, handika. Please respectai vanhu vanenge vadi munhu anenge auya achitaura nyaya yake pano, handitika. Tinokumbira kuti murespecte munhu anenge auya nenyaya yake. Zvechisavage aiwa munoita kune mamwe mapage, pana tisika zvechisavage, handitika. So without wasting much of your time, regai tideedze kola wedu asvike pano tinzwe kuti nyaya yakamira sei, handitika. Ndikuona sokuti makomenti enyari kumboda achitiza wani zviri kufamba seiko. Kochi chiri kuitika kuti makomenti ambopota achitiza naimi. Taigira nhasi tauyawo kunoku. Saka regai tibve tafonera guest yedu ibve yangopinda pano, handitika. Tibve tanzwa nyaya yake kuti zvakamira sei. Muupenyu tinorarama zvakasiyana siyana. Mupenyu muzere zvimhingamupinyi, mupenyu muzere zvinhu zvakawanda, handitika. Zvausina kurarama iwewe nezvimwe zvaunenge uchirarama iwewe, handitika, unenge usiri one, munenge makati vanhu vari kuzvirarama. Saka isusu sediaries, we are there to uplift and to interact with one another and to help one another, kwete kuti tiwisirane pasi nekutukana. Regai tideedze guest yedu abve angoya pano nhasi. Regai tideedze guest. I hope muri kunzwa. Hello, SIS MELLY. Yes, Noku, uri sei Noku? Hello. Yes, Noku, uri right here? Ndiri right zvangu, muri sei? Aiwa, ndiri nani Noku, right. Tinokugamuchira pachirongwa chedu chezuva ranhasi. Tiri pachirongwa padiaries. Hatisi kuitira hedu kuFacebook. In case unogona kuzopinda nemwe phone utsvaga kuFacebook, tiri kuitira zvedu kuYouTube, handichiona. So tangoitirawo hedu pane zvataitira tiitire kuYouTube, handitika, kuti newe wacho uwewo protected. Anditoona. Okay. Okay, ndatenda zvangu maita basa. Right. So tiri panapa kudai so Sihle une nyaya yako yawakandifonera nayo uchiti sisi ndine nyaya actually waitochema chaiko zvotodza kuti wairwadziwa nezvinhu zvari kusangana nazvo. Une makore mangani? 37. 27. 37. Oh, 37. Nevana vangani? Vana vaviri, right. So toda kuti alright. Okay. Toda kuti timbodzokera kumasure utiudze kumatangiro azvo, maroorerwo akaita, kusangana kwakaita nemurume wako, kwauri kune imwe nyika isiri South Africa, isiri yemuno amene wakati uri kuNamibia, handiti wotitsanangurirawo kuti zvakaitika kuzosvika panyaya chaiyo tinyatsoziva kuti chakaitika. Can you please explain to us tinyatsonzwisisa? Alright, SIS MELLY, bate makadaro nekuti ndine visitor ndimudze kuti ndiri pa phone ne. Alright. Then ndobata pa izvezvi. Alright. Andizoti mungadropa then ndokufonera back. Alright, unoda kuti ama minutes mangani ndokufonera back? I think only 5 minutes dzinoita. Alright, ndokufonera after 5 minutes. Alright. Saka guys, munin'ina wedu akumbira kuti ari kukumbirawo only 5 minutes. Pane zvari kuda kuti arepapukudza vamwe vanhu kuti ndiri pafoni, handitika, then ozodzoka hake. Saka tichimirira munin'ina wedu 5 minutes dzaataura idzi. Ndoda ninyaya ina handizivi kuti nyaya iyi ndoitaura here kana kuti zvinhu zvinozvitaura here kana kuti ndoita sei, ina handisi. Asi mufunge guys, ndine 3 days ndiri kuvingwa nevasikana. Nensi yamarula. Onokozati kana chida zvivindi ndomwe yamarula. Grazi rangu wani roro. Kune vana vari kundivinga vakawanda, handitika, vari kutoti vakauya kwandira SIS MELLY kune link yekuenda kuenda kuIsrael. Ndikati kuIsrael kunoitei? Zvikai vasikana vari kuenda kuIsrael.
tikumbirawo linki kuti mutivhunzirewo padiaries kuti vakamboinda vatipowo first hand information. Ndikati kuIsrael kwakuindwa kuIsrael kunoitwei futi ikati madhiri emari isiwo madhiri emari atidi kudi atisi kuda kusarira ndikati towisawo tikati kwai kunei kutengeswa chiko kuIsrael tofamba sei kunei tipinzei wasikana mugame tiri panongohasiliwa tinongowanikwa tiripo zvikanzi aiwa asiveliro ramungaiti ndikati ndere ivi zvinhu zvachoka musaseke pazviwa ndindoka ndobvimbwa kuseka zvikanzi kumobhiya ndikaingokupa ndikokutengera yako ndifungidze paChristmas apa ndobva ndati shi ndikati imi vasikana tererai munzwi zvikanzi kuri kuenda kuIsraeri uko ndikati kuIsraeri sakati kune netwei muda unoitei kuIsraeri zvikanzi sisi Melly tiri vasikana venight rider anditika tiri vasikana vanofamba usiku tinotsvaga usiku tinoshanda kumabhawa ndokatoshanda anditi saka zvakoma saka tichenda kumabhawa kudaro kwai kuIsrael kwadhuka maruko kwanzi kuIsrael kwadhuka mari sisi Melly musatakambotsiva navakora kuti kudiko zvikanzi tikati mari yacho yadhuka paii kwata mugotere zvikanzi kwadhuka mari simi kwai kuIsrael hakuna vasikana vanoita zvekufamba usiku saka kuri kuinda maZimbabweans nemaSouth Africans ndo adi akabata ikoko basa riri kuitwa saka kuri kuindwa izvozvo zvikanzi kune musikana wakatoenda izvozvo wanga wakaita 3 months dzake akauya anzichi $36,000 kwai because maUS zvaunoita kune zvinhu zvine vanhu vanenge vameno zvine connection mukati hanimaona kwanzi kune angu ES regai ndirondedzere zvandahwazve regai ndikurondedzerei zvandanzwa ini zvikanzi saka unopuwa mari opuwa mari yako yakawanda yemuwandu kwanzi saka pazuva ukashanda zvakanaka naka chaiko unogona kubata kana kuti $3,000 US kwete mabhondai atikutaura pano kwa unogona kubata mari iyoyo takupawo information kuti tinofamba sei ndikazi zvinosaka inini ndikasaka inini information ndoiwanepi hanimona zvikasisi Melly tokumbirawo mutivhunzire kumadiaries kuti tofamba sei handiti makati padiaries panotaurwa zvinhu zvinenge zvichiitika ngati muupenyu hwavanhu muzanda ndaomegwa sokuti ndotaura zvinhu zvakadai palive kandodini asi nyaya yekuti vana ava handitika vatotaura vatokumbira ndanakuti tigandidaridze ndikati saka imini ndi munhu wamakambonzwa wakaindako pane akambodzoka here nekuti pamwe vanhu vanodii pamwe vanhu vanonofira ikoko vasingadzoki zvikanzi kana kune vakatoinda vakadzoka vakasvika vakatenga mota dzavo izvi vari kutovaka zvikanzi saka tibvunzireiwo padiaries because mavhisa takatoita tave nawo kwanzi kana ushandisa passport yekumalawi kwai unogona kupinda wedidi hamekuda unopinda kuda zvidi vhisa here asi kana uri muno muSouth Africa muno kwai kune managerian achona anenge achizoindisa vanhu kwai managerian anobhadharwa kuda 100,000 rands here kuti vakuindise ikoko asi kwai kune mari zvinhu ina vana vari kundiudza handimona kuWhatsApp kwanguko ndikatorai tichavhunza kuna vamwe kuti zvinofambiswa sei nangu handingakurudziri kuti muende kuita chihure asikana zvikasimela tazviza muchaine lecture haisi nguva yekuti mumbototira lecture right now haisi nguva yachona because isusu tikutoda kutoenda ende hapana chamunotudza chamugona kutimisa isu toda kutongoenda asi zvanga zvakanaka kuti dei tanga tira tiri chigurupu so kuita kuti pakawana chinowana mumwe wedu tinenge tiri pamwe chete ndikati no problem handitika chirega ndibvudza saka vana vai vachingobva kundifonera handimona vachibva kundifonera vana ivavo handimona nhasi ndabva ndafonerwa futi neumwe munhu handitika ndikati hakusiriko kumaarabhere kwainzi kunoliswa vanhu tsvina handizivi hangu handimona svika ndabva ndafonerwa neumwewo nhasi svika sisi Melly ndauya kuzoti nandingaomeri neinformation abvako inini ndikuda kutodzokera kuIsrael kune mari isingaiti sisi Melly ndikati indikatange nyaya yanamboiwa ndikanyatsokuisa zviri kufamba sei ndikati kunoitwa nezvei uyu ndiyazondipa information saka inda kutongotaura information yachona pano nokuti kwaindisheye ina handizivi ndida kuinda ameno zviri kwamuno kana kuti kudii ina handiziviyo handimaona inda tizama kuti vanava komadu tikutsvakirei zvokuti muite mabhizinesi zvikanzi bhizinesi rinotipa mari inokwana kuita $25,000 nderipi iroro ramunorigona kutipa bhizinesi nderipi ndabva ndangoperi kwengati aiwa munhu nemunhu nelife yake nezvaanodake hatina zvatokwanisa kuita saka kwaine musikana uyo azondifonera nhasi uyo achiti ari kutsvaka vamwe wekuinda naye
navo handitika nokuti unokamboinda kwai handidi kuomera information da kushiyawo navamwe because maslay queen azere uko kwai maslay queen kwai mamwe achona kana abva kunoku vanosvika kuvoramba kuti chi kuti ese hatisi mazimbabwens handiti ndikati pakanaka saka ndiye wazondipa information saka information andapuwa ndakuchingokupai pano handika kune vaya vanga vachindinetsa vana vaya kuti toda kuinda kuti musaramba muchindinetsa handika musaramba muchiya kuzonetsa nyaya yeisraeri ine handikuzivi kuisraeri handina mbotokuinda kuisraeri kwai munogona kuinda muri sechechi handika hanzi munogona kuinda muri sechechi amene wekokoko handika asi ndofunga I think asindofunga kuti chika vasikana avaka yes uncle yes very much but truly even if I can give you kutaura nevana ava havasi kutomboteerera chinhu havasi kuda kutombonzwa chinhu vana ava they are keen to go vana ava they are keen to go vari kuda kutongoenda zvestatement zekuti kwadzeye kuchadondiswa matuzvi mukanodii kwai vamwe vakadzoka nemota vamwe vakutovaka ndo pangove nemwoyo wavo handimaona ndatombozama ndisotikati totsvakai mari yebhizinesi tsvakai zvamunoda kuita muye nemaproposals mudii aiwa havasi kuda kuzvinzwa saka kuti ndashiya kuti ndodini saka ini ndangohwa kuchikwai munoinda muameno regai ningoti zvandichaitaka musikana inda ndamuti ini chimbofona utoudze vanhu wega ini handikazokunyadzogona kurondedzera sezvauri kuzvirondedzera izvi saka maybe regai ndingozoti chika anyora ake pasi kozi ini shuwa kurondedzera kwanga achiita ini handingagoni kuti chi ndigone kuzvirondedzera nokuti akanyatsorondedzera procesi yacho chaiyo yemafambiro acho akaita munhu wandifonera nhasi asi ende uri kutsvaka vanhu kuti abatane navo but ini kuti ndichizvirondedzera chaiko zvaanga achindiudza ini handichanyatsigona kuzvirondedzera because zvinhu zvakati rebei zvinenge zvichiitika hanimaona kusvika vanosvika kuisraeri kwachikokoko pamandege kwai mareservations pachichii saka zvinonetsa kuti chi pela jera zvandokureva kuti nangu handiita because ini am not involved ini imessage ndangoti meno ndichangokusvisira ishoko rachona but ini handina pandinopindira I'm not involved ndagara ndavaudza chokwadi kuti I'm not involved and I don't want to be part and parcel it but muri kuti muri kuda information ini changonosita shoko zviri kwamuri kuti maiwana kana tukudi saka ini kana vachizongoda ndongova nhamba wauya notouya kuwhatsapp ndoti ushu auya kuwhatsapp pedzeranai mutaurirane ini hangu I'm not involved so hanzi siyanai nazvo right ndatosiyana nazvo hangu ndatopedza ndandichingoti ndingokuudzai kuti chi ndo zviri kuitika kuzhoku kune vana vatouya varipo pano padiaris kudai zvivari kudoona havo vanga vatombouya chiri chigurupu handiti saka pamazuva ese vanenge kuvhudza kuti koma wakambohwa information ndoingoti ini handisati ndahwa kuda israeri handiziviwo saka ndakazonyatsoinzwa zvakanakanaka nevana but anyway ini am not involved handitika kana vachida kuinda kana vasingadi kuinda izvo zviri kwavari indazamawo kutaura navo asi information ichi vatiwa havasi kupanana mainformation vari kunyoomera vari kunyimana nemainformation saka anyway guys ini ndasiyana nazvo ndapedza hanimaona okay so pari iri bho guys kana uchinzi zvosungisa ini zvosungisa ndandidi kuzvipindira muda kuti ndinouchemberera kujere again hanzi don't give them information all right saka hanzi can't you see that you are being used to help with human trafficking human trafficking munhu mukuru anenge achizvifambira netsoka dzakachinda oga kwaanenge achinda kutonoraina uchinotora visa munhu mukuru hapana mwana mudiki apa kunoraina achinda kunotora visa vachiita madhiri avo waya ndo inonzi human trafficking iyoyo human trafficking but anyway ndazvinzwa regai vaite zvavanenge vachiita ameno havo vachazongoenda kumberi koko ameno ina I'm not involved handitika I'm not involved right so guys 5 minutes dzedu dzakwana handiti kana dzakwana tideedze kola but zvinhu zviri kuitika izvi I just so wish kuti dei pakamboita 1 handitika 1 mwana anoda kuuya pano handitika anoda kutaura nyaya yezvinhu izvi handiti madangers ariko manyaya dzechihure idzi nemaarabhu aya handimaona vouya pano votaura vachidzidzisa vamwe handiti maona kuti madangers akamira sekuda vana vanogona kunzwisisa because shuwa tazama kuti tivaudze but havasi kuda kuteerera indazama kuti ndivaudze but havadi kuteerera saka ndenda kufila futi kuti izvo right now ndenda kunzi saka vamwe munotaura izvi vamwe mutauri izvi ndendastirwa imi muchiti diaries ndevanhu vese saka ndenge ndava pakati but anyway kudzidza hakuperi handitika kudzidza hakuperi handitika kudzidza hakuperi tatodzidza kuti zvinhu zvakadai sokwai usapindire handimaona saka ndatobuda mazviri kana vasikana gurusu revasikana vana muripo panapa muchizvinzwa izvi kwai nemadiaries inini I must not get involved ende ina nda information andoziva mopanana information tsvakaipi information information tsvakai kune mamwe mapage
inangu information ndatozori madiaries kwai zvosungisa ndazingazvozvosungisa saka ina pachandoziva musazoya muchiti kwai moda information bva kwanziri ina handina information right saka zvatopera so regai tinde tifonere guest wedu ndofunga iko zvino ave ready tinde kunyaya dzedu dzatinofambira isu idzi isati dzizividzi right kwai vabereki ngatitarisei vana vedu kunze uku kukurutika zvakawanda uku tarisai vana venyu kunze uku yelo wave free here alright pakanaka munina right saka chitsanangura zvako titsanangurire kubva pakutanga kuti zvakafamba sei chichakaitika kuzosvika pasi varanhasi okay pakutanga pakukura kwangu kana kuti pandaka chero ukatanga pakukura uchizosvika paukasangana nemurume wako ipapo okay ini ndingangoti ndiri mwana akangokura ari mumwe chete pana mai vangu asi pakukura kwangu mundiregerere neshona yangu nekuti inini ndiri mundebele ndakakurira kubulawayo saka shona yangu yakangosangana nendebele saka makuriro angu inini ndakakura ndiri mwana mumwe chete kuna mai vangu asi mai vangu vanga vaine vamwe vana kwavanga vakarorwa saka vakasiya vana vaya kwavanga vakarorwa then handizivi kuti pavakawana nhumbu yangu handizvizivi kuti vanga vachiri ikoko kana kuti kwete asi ndongoziva kuti pandakakura ndandingogara namai vangu chete ndo makuriro andakaita ndaigara ne3 saka inini pamakuriro angu ndaingozvibvunzawo kuti isiso hatina hama here nozviziva kana uchingogara uri mwana uri wega mai vako vanenge mai vangu vanga vari munhu anoshanda angari nesi noku pane vari kukumbira kuti you can mix ndebele and shona so that uzvikurerukire okay so ngakhulumisa indebele kuright ndichazopota ndichivatranslatora it's okay mina ngokukhula kwami nje ngakhula ngingumntwana obehlala eyedwa kumama wami so impilo bengiphila njengomntwana oyi-1 efamilini ngingakwazi obhuti bami osisi bami bengingabazi so the way engakhula ngakhona mina ngangihlala ngizitshela ngithi kanti mina asila family na ngike mbuza umama wami ngimbuza nge-situation yona le ngithi kanti thina sila family ngoba each and every time na besihlala siseharare singavakatshi yena behlala esemsebenzini mina ngihlala la angiyindawo ansomntwana lona ophuma esiyadlala uyabo alright but mira wakadaro noku mira wakadaro right noku ari kuti akakura ari mwana 1 andisika pana mai vake saka akakurawo life yaye mwana 1 but vaigarana kuharare namai vacho saka paigara namai vake kuharare handiti vanhu vekuti vanga vasingashanyi pamaholiday vanga vasina kwavainda zvokuti iye mwana uyu akasvika pakuzvibvunza kuti ko hatinawo here hama tinongogara tingori pano kuti tisina kwatoshanda saka zvaingomunetsa wachikura right hamba pambili then ngesikhathi sona leso ngikhula uyabuhawukela abanye abantwana uyabona abantwana bahamba besiyadlala balabazali babo uthola ukuthi abanye abantwana bajabulile banesihlobo zabo wena awulasihlobo alright so mana kancane nami undipe inguva yekuti ndi-translate saka anzi muse vanhu akakura tidaro takakura tichiti vamwe vaiona vamwe vana vachitafamba nehama dzavo vachitambawo nefamily dzavo but ini ndaingozvibvunzapo kuti hatina kanawo hama kana chii tiri vanhu rudzi zvaindibata because ndaiona vamwe vana vachichi even esikolweni
bengumntwana lwana bengumntwana obright sibili ngoba even ngiyakhumbula ngiku-grade 3 mina bengibala i-newspaper abantu beze bemanga bethi umntwana lo uku-grade 1 ngithi ngiku-grade 3 bemanga bethi the way obana ngakhona i-English ubright kakhulu so mina lesana isikhathi mina bengihambe esikoleni sona lesi eGwadzana lapho bengifunda khona umama wami Noku, can you mix Shona and Ndebele? Okay. So that we don't waste people's data. YouTube is expensive. Okay, all right. Saka panguva iyo neuthini nandithi ndayingogara namai vangu vanga vari strict zvekuti so each and every time mai vangu vaishanda every day so kana ndichidzoka kumba ndaitofanira kuti ndosvika pamba ndocleana before ndichita zvinhu zvese ndinobisa uniform yangu ndoigadzikapo bhutsu dzangu ndopolisha ndoona zvinhu zvese kuti zvakanaka mai vangu vaitosiya 50 cents what 50 cents iyo ndeyemuriwo then ndichafuna ndichitenga muriwo ndichiita zvese then ndosvika pamba ndoita zvinhu zvese zvinoitwa pamba ndogeza ndoita mabasa iwayo saka ndakangokurawo ndichingozviti maybe tina family so mai vangu kana uchivabvunza vaita dzimwe hasha dzekuti havatombodi kubvunzwa nefamily even baba vangu vongondiudza kuti baba vako vakafa saka neno ndakangokura ndichingoti baba vangu vakafa ne then nekuti taimboendawo kuchechi kumasowe saka dzimwe nguva taigona kunzi tiende taenda kunonzi andichanyatsoziva kuti pane zviya zvimatripi zvamunotomboenda muchinamata so dzimwe nguva ndaitomboenda ikoko then ndotova freewo kuti at least ndambobuda ndambosanganawo nevanhu handiti saka zvaitondibatawo ndichiti at least ndinombobudawo asi mai vangu vanga vasingazvizive nekuti vanga vari munhu ari strict airova zvekuti saka ndakangogara upenyu huya ndikangohujairira then unongoziva kana uri mwana uchingokura pane unongoitawo musikanzwa handiti saka mai vangu pane rimwe zuva vakambonditora tichienda kuna vamwe ambuya tina kumbonyanyogara tikagara maybe 3 days tichivaona then tikadzokera kuHarare tikagara namai vangu asi mai vangu ndaisingatombofariri kugara navo nekuti the way zvavanga vasiri free neni vaigara vachingondirovawo uchingogara uchingotukwatukwawo so then ndikangosvungawo ndandichita grade 3 papo ndikangoti mai vangu vaitogadzira vaigarisa mari yavo mubhaji mumodhopo then ndikangofunga ndikati ndega nditore mariya ndikatora mariya then ndikati ndida unokwira training kuenda kuBulawayo pandakasvika kuuya mwana mudiki akati auda kutravhela wega hazviite kwaiwaindepi kuBulawayo ndaida kuenda kuna mbuya vangu handiti ndandine shungu dziya dzekuti ndikudawo family handiti okay saka paya pandainge ndichiti ndikuda kuenda kuna mbuya vangu pakawanikwa masocial workers zvikanzi izvi hazviite kuti mwana uyu aende kure nekuti arega mwana mudiki then vakatanga ndibvunza kuti zviri kufamba sei mai vako vari kupi ndakangoti ina ndichada kugara namai vangu vanogara vachindirova so ndikumbira kuti musandidzosere ikoko kwavanogara ndoda kuenda kwambuya vangu nekuti ndandine engawo iya yekuti mai vangu vane hasha vanombondirova chichi havadiwo kuti nditambe hatina family saka zvese zviva zvakachingondishungurudza zvichingogarawo pamwoyo pangu then vakanditora kwamasocial workers vakandiendesa kune imwe nzvimbo handichaziva kuti yanga iri nzvimbo ipi ndikatogara ikoko I think ndakagara 2 weeks vachiti vachanditsvagira munhu achaenda neni ikoko kuBulawayo then ndikagara ikoko zvakanaka then vakazonditora vachiendesa ikoko kuBulawayo then vakasvika neni kuBulawayo vakasvika ndikatovaratidza kuti ndikatovaonesa nzira zvikanzi motoziva kwauri kuenda ndikati tikasvika kumba kwambuya vangu ndikasvika mbuya vangu variko
then ambuya vangu vakatoshama zvikanzi wauya ndiani wauya naye vakatotaura nezvikanzi ini ndiri social worker chichi achivaudza nenyaya yangu zvikanzi then I think vakatora social worker ndiyo yakati vachaenda kuna mai vangu vavaudze zvinhu zvese zviri kuitika vabvunzirudze kuti zviri kufamba sei. Then nguva yacho ndikatoramba ndikati handichadi kudzokera kwamai vangu ndotogara panapa. Then vakazoenda kunosangana namai vangu ikoko kuHarare vakavaudza vakataudzana. Then mai vangu vakazouya ini ndikaramba kudzokera namai vangu. Then ndikazogara kuBulawayo ikoko. Pandakazogara kuBulawayo mai vangu vakatanga kusapota vachitumira mari zvese kuti ndiende kuchikoro. Then unongoziva kana uchigara nemumwe munhu vanototorawo advantage handiti. Ambuya vangu havana kumbozvifarira vakati ina ndingagare newe tichakuendesa kumusha kana uri kuBulawayo kune misha inodaidzwa kunzi magusini so unonzi kuLupani ikoko. Then ndikaendeswa ikoko kuLupani. Mai vangu vakazvinzwa kuti ndakuLupani ndakagara maybe 1 month or 2 months. Mai vangu vakaramba vakati handidi mwana wangu akurire kumusha ndanga ndichikumbira kuti mumudzosa agare kwaanga achigara. Then ndikadzokera kwambuya vangu ndiko kwandanda kugara manje. Saka panguva yandandigara nambuya vangu kune munin'ina wamai vangu. Then kune cousin yake imwe yacho yandinototi ndimainini vangu. Saka pamagariro andakaita vakaona kuti mwana uyu anoshanda zvekuti and haazi munhu kuti unongogara uchingomuudza kuti ita zvakati. Pandaigara nambuya vangu vaitengesa mafriziti taitengesa mafriziti taitengesa mafriziti. Saka ndaitotumwawo kunohodha mafriziti ozadza kula box onzi unofanira kutengesa mafriziti aya afanirwa kupera kana achipera then woenda kunohodha futi kune imwe nzvimbo yainzi Ntumbani. Ndiko kwandaenda ndichinohodha ikoko then ndodzoka. Kana wahodha mafriziti pane nguva yekuti munoona zviya cabbage handiti rine mashizha aya egreen mazihombe. Taienda kumarket toenda ikoko tonokumbira mashizha aya then ndiuye ndiugadzire unenge uri muriwo wedu we1 month even akuchigayo ndini ndaienda. Saka ndandiri munhu wekuti handimbocomplain nelife. Saka ndenge ndiri mwana anoshanda zvekuti saka vanhu vese vaingozviona vachiti mwana uyu anofamba anoshanda mwana wasisi ani vachiti anoshanda zvekuti. Saka pavakaona zvikazi vanga vakundirwira umwe wachiti ndoda kugara naye. Handi kana uri mwana mudiki unenge uchidawo kuti even kana vachida kukutora unenge uchibvuma vakazvikanzi enda unogara uko even 1 week or 2 weeks woenda unogara uko woshanda vakaona kuti uyu anoshanda ndogara naye. Mumwe wati chimbondipawo ndimbogara naye ndiende kosanda ndakungogara nzvimbo dzakadaro dzakasiyana siyana. Then kwakazoita vamwe mainini vangu vakaona kuti mwana uyu ndichazobhenefita nekuti munhu anoshanda. Saka ndainge ndine ivo vanga vaine mumwe mwana ari size yangu. Saka mwana wavo taienda tese kuchikoro. Iye aidzidza kune imwe nzvimbo kutauni ini ndaidzidza mulocation. Saka pakukura kwangu zvaindinyanyorwadza nekuti the way zvavanga vachinditreata. Mai vangu panguva iyo mai vangu vaitumira mari zvese kuti vanditengere hembe chichi asiwo vaitora mari vachiita zvimwe zvinhu zvavanoita. Saka ndakazogumisa ndakugara namainini vangu ivavo. Mainini vavo zvimwe zvinhu zvavaiita ndaitorwadziwa asi ndandiri mwana. Saka ndakagara namainini vava. Murume wavo anga ari musoja. Saka murume wavo pane imwe nguva aenda kuDRC aigara kuDRC then odzoka. Kana vadzoka vanodzoka nemakombat aya.
makombati aya ndini tinofanirwa kuawacha, ndini ndofanirwa kuaaina. Vakazvitakura, vanenge kuine manepisi aya aiwachwa, vanowaisa mubhaketi, mazibhaketi aya ekudhara egreen nechivharo voisa mukati momo vomasiya. Ndofanirwa kuya ndichiwacha manepisi aya, ndobisa tsvina, ndotora sunlight, ndoanyika, aitoita business neni futi ondituma zvonzi unoenda kunohodha muriwo. Ndichienda kunohodha muriwo kune imwe nzvimbo inodaidzwa kunzi kuSurichi kana muchiziva, kwaitengeswa muriwo ikoko. Ndaienda ikoko netsoka, ndichienda kunohodha, ndodzoka, ndouya ndichisunga muriwo, ndoenda kunogara kurodhi. Handifanirwe kudya dzimwe nguva, chonzi enda unotengesa, uchadya kana wapedza kutengesa, kana pasina zvisina kupera pana chaunowana. Even ini bhutsi uri grade 6 until form 4 uchipfeka bhutsi kusvika bhutsi yatoita hombe, bhutsi ridiki yosvika kutoita size hombe, uchingopfeka bhutsi iyoyo. Asina munhu anombokutengera bhutsu. Even uniform ndaipiwa nevanhu, asi ndaigara namainini vangu. Mai vangu vaitumira, asi ndaigara upenyu hwenherera. Saka ndakangogara namainini vangu nguva dzese dziya, then ndikagara namainini vangu ndikadzidza till form 4. Then pakaita imwewo cousin yemurume wavo akaona kuti ndogona kumubatsira. Mainini vangu vakaramba, zvikanzi zviite. Yanga achienda kuUK, akaenda kuUK akavafonera, zvikanzi ndandichikumbira kuti muti Noku, mundiunzirewo Noku, at least kana kuti or maybe ndimuendese kuchikora aite mamwe macourses. Mainini vangu vakaramba, zvikanzi zviri nani utore mwana wangu. Cousin aya akati azviite, ndandichiti ndibatsire Noku, sezvo muri kuramba hapana zvandingaite. Then ndikangogara upenyu hwekuti ini ndinongogara ndichingotengesa, ndichivatengesera. Then pakazongoshayika mai vangu, ndandapedza chikoro ipapo the same year. Mai vangu vanga vauya, vakauya kuzondiona, saka ini ndanga ndisingambobvumidzwa kuti even mai vangu vakauya ndigare navo padhuze. Vakangouya ndaingopiwa basa kuti ndishande, because mwana wako anoshanda chichi. Saka ndandisina opportunity yokuti nditaure kuti inini apa handina kugara zvakanaka. Ndakangogarawo. So mai vangu pavakauya, vanenge vanga vakutoya kutondiudza kuti SIS MELLY vairwara here, vanga vambobatwa neTB, asi ivo vanga vakurarama zvavo, vanga vanzi varight. Saka handizive, asi patakaudzwa zvakanzi vakaisirwa poison. Ndo zvakataurwa kuchipatara, zvakanzi vakaisirwa poison. Nekuti vanga varight zvavo. Saka ini zvakandishungurudzawo, ndakangogara pamba paya, asi uchingogara kuti ndichaendepi, zviri nani ndingogara ipapa. Ndakangogarawo, ndanga ndakungotarisa ma-opportunities ese, even mabasa ndichingotsvagawo. Then pakazobuda imwe advert munewspaper vachiti vari kuda munhu webasa kuBotswana. Then ndiko kwandakaenda ndikanoona munhu wacho kutauni, ndikataura naye zvikanzi apa pari kudiwa munhu ane passport, saka kana usina passport hazviite. Then ndikadzoka kumba ndikauza mainini vangu ndikati basa riri kudiwa ranzi ndiende uko, asi kuri kudiwa passport. Saka handizivi kuti passport ndinozoibisa sei sezvo ndisina mari. Vakati murume wangu achakuitira zvese. Then vakagadzirisa zvese, vakaita agent passport. Then ndikabuda passport, ndikaenda kubasa, ndikaenda kuBotswana. kuBotswanawo ndikaita munyamawo, ndakanoshandira munhu uya haana kumbondibhadhara. I think ndakashanda 3 months, zvanzi uchashandira chikafu. Ini ndikati zvokuti ndishandire chikafu
andingazvigoni nekuti ndachitofunga kuti ndabuda munhu wamo at least ndakuenda kunotarisira imwe future kuti at least ndishandewo. Then ndikazofonera mainini vangu vaya munin'ina wamai vangu vanga vaine mumwe munhu wavanoziva anga achishandira kuHaburoni akati alright ndichataura naye kuti akubvunzire kuti kune basa here. Neno ndikatofara ndikati at least maybe zvichanaka. Ndisingazoti upenyu huchiri kuendera mberi. Ndakabva kuya kuFrancistown kuenda kuHaburoni. kuHaburoni kuya kuti tisvike takafambiswa musango mapassport edu nekuti tikaonekwa nemapassport maSSG achatirova. Saka paya taitofamba musango tichinjwenga mota dzemaSSG tikaenda then ndikasvika kuya kubasa ndichiti maybe basa zvino asi basa nderekuti unenge uchirima uchibisa uswa ziyadhi zihombe rekuti autombozorore chikafu unopiwa ka1 pazuva. Ndikati apa ndikati kuna mai akuendo ndanchiendepi ndikangoshingirira ipapo vanga vati 100 pula pamwedzi. Ndikati at least 100 pula iyo even vakandipa nokuti ndandisina kana hembewo. Ndikati at least 100 pula maybe ndichatengawo tunhumbi twanguwo ndioneko semunhu. Ndikashandawo ndichishingirira ndikati ndikaudza amai ndikati inini handikambofe ndakazvigona zvepanapa at least zviri nani ndiende. Ndikangoshanda 1 month ndikapfurira ndikati at least nditsvage kuti ndingaende kupi. Ndichingotsvagawo muBotswanamo ndikawanawo rimwe basa ikoko kwanga kuri kuLovatse. Ndikagumisa ndakushandeko. Vanhu vese kuBotswana vanga vasikatombondibhadhari. Ndaingobhadharwa mari shoma shoma. Saka pandakazogumisira kushanda kuBotswana ndichishandira mumwe mukadzi anga ari kuLovatse. Ndiye akazongondibatsirawo kuti ndipfuure kubhodha riya rekuBotswana ndichienda ndichipfuurira kuTaun. Ndikazogumisira ndakugara munoziva musha munokuziva kuTaun. Kwandikatombogara ndikazongogarawo pane vamwe pasta ndivo vakazondibatsira nemukadzi wavo ndikagara navo. Vakati tozongogara neyo asi hatimbofe takakubhadhara asi unenge uchingogara nesu. Ndakagarawo ndichingoti at least ndine nzvimbo yekugara. Then ndikangozviona kuti izvi hazvibhadhari. At least nditsvagewo maybe ndipfurire ndiende maybe kuJoburg. Maybe ndiko kwandingaitawo lucky. Ndikatanga kufonerawo. Saka ndakazongoenda kune imwe hanzvadzi mwana wamainini iva munin'ina wamai vangu ndiwo wandakazoenda kunogara. Ndiye akazonditorawo asi iye akati haambofe akagara nene kuti haana condition. Akati ashandisa kune vamwe amai vekumushawo. Ndipo vandikazogumisa ndakugara navo ndikagara kuDeep Sloot. Takabva kuDeep Sloot ndiko kwandikazombosanganawo ndiko kwandikazodanana nemwana first born yangu ane 12 years. Ndiye ndikati ndivo vandakambogara navo then ndikagara ndasikatomboshanди nguva yacho. Ndikati at least ndawanawo munhu ndikagara naye ndikaenda kunogarawo kuPretoria. Ikoko zvisingambochinje. Ndikagara uko kuPretoria zvinhu zvakaoma. Ndikaonda kunge ndiri kurwara vanhu vachingoshama. Then pakazoitika rimwe zuva hanzvadzi yangu iyo ndiyo akazondiona akandibvunza kuti uri right. Ndikati ini hapana chinhu chiri kufamba ndiri kushuka basa hazvisi kufamba hapana chinhu chiri kufamba mulife yangu. Ndikanzi at least ndikutore ugara neni
tione kuti tingaite sezvo munhu uyo anenge asi kuda kuroora. Then ndipo pandakazogumisira ndabva ikoko kuPretoria ndaigara kuHammanskraal ikoko. Then ndikazoenda uko kunogara nehanzvadzi yangu yaigarawo kutown ikoko. Ndakagara nehanzvadzi yangu. Then ndipo pandakazowana at least lucky. Ndanga ndakuenda kuchechi ndiko kwavakandibatsirawo. Ndikaenda kuchechi then ndikawanawo basa. Ndipo pandakazotangira kuwanawo basa ndakushandawo kucrash. Ndiko kwandakazoitawo lucky ndikashandawo at least amai vaya vaitondifarira vachiti ndichakutangira pa1.2 ini ndikati hazvina basa ndichangoshanda. Then vakaona kuti ndinoshanda then vakatanga kukwidza pay yangu. Then ndakatanga ndiri mukitchen then vakazondiisa kuvana vachita iwe unenge uri right uri intelligent then tinokuisa kuti udzidzise vana. Then vakazondiisawo kuchikoro chedu. Nekagarawo nehanzvadzi yangu anga asingashandewo mukadzi vase vasingashande. Saka ndini ndaifanira kuti ndibise zvekudya muriwo chichi ndaifanira kuti ndiite zvese. Saka rimwe zuva ndikangofunga kuti at least pastor vakandibatsira unofanira kubisawo tithe. Ndikati mari yetithe at least nditenge something ndinoti ndinoita basa. Then ndikatengawo. Pane vamwe vanhu vakazviona hazvina kuvafadza zvikazosvika munzeve dzamaiguru vakazvinzwa havana kufara vakaudzawo murume wavo havana kufara kuti sei ndaita izvozvo ndisina kutenga chikafu mumba. Then ndikangovaudza kuti ndandichiitira izvi nekuti vakandibatsirawo basa. Then hamaiguru vangu vasikatombozvifarire. Tanga takungogarisa upenyu husiri hwekuti tinotaudzana. Saka vanga vatove nechigumbu neni. Asi ongotenga chikafu chepei yose? Ndindaitofanira kuti nditenge every day even chingwa chii upfu ndindandifanira kutenga. Ndoreva kuna pastor wakatenga chikafu nepei yose ukasara usina mari kutenga chingwa kumbai? Ndinongotenga nepei yese ndakangobisa 100 rand. Saka 100 rand yakagumbukira pamari yako yawakashandira yokuti watengera iyi mfundisi uchitendera kuti makaita iyi. Saka mwedzi wacho ndakangotenga muriwo chete handina kutenga vana upfu chichi. Saka ndizvo zvakatovatsamwisa kuti sei ndisina ndandifanira kuti ndibise ndivape imwe mari handiti. Nekuti neniwo ndaida kuti ndibvisewo mari yandinoda ende futi ndandine mwana. So saka zvikazovagumbutsa neniwo hapana zvandingaite ndikati ndachikumbira ruregerero. Then maiguru vanga havana kumbobvira vazvifarira. Vanenge vakaudza murume kuti uyu handichamude pamba pangu chichi. Then hanzvadzi yangu akati zviri nani ubve pamba. Then ndikavabvunza kuti ndinoenda kupi nekuti hapana munhu wandinoziva. Tikanza uchatsvaga kwaunoenda. Ndikavaudza kuti nini basa handingambofe ndakariregera. At least ndizvishandire even mukandidzinga. Then ndikataura nebhosi yangu ainge ari munhu anonzwisisa. Ndikavaudza kuti zvakune ndikaenda kunopakicha mabhegi angu ndikaenda kunogara ikoko kucrash. Saka ndanda kutozvishandira zvinhu zvichifamba. Nenonda kutoti ndane life iri normally. Asi munoziva kuti kana wamunhu wakushanda wakuitawo tumari vanhu vese vanenge vakuita kunge kukufarira. Even mafamily ese vaya vanga vachikuvenga vanenge vakukuitawo semunhu vakutanga kukufonera. Then ndipo pakazotangawo nyaya ndakushanda ndakuti ndipo pakazobudirira murume wangu uyu ndichishanda hangu ndiri ipapo pandanga ndichizvishandira ndiri munhu ndakuzviitira zvese. Saka life yangu yange yanormali ndandisina kana even stress zvinhu ndichizvigarira hangu. Saka pandakamuona ndakatotora nguva angatori munhu ari right. Munoziva kana munhu masweet talkers varume. Ndaingofungidzira asi ndakatora nguva kuti ndimubvume. Ndakagara nguva
achindifonera ndichingoramba wase ndikazogumisira ndabvuma ndichida kuziva kuti munhu uyu haana kuti at least ndidanane nemunhu ane mukadzi wake. Akandiudza kuti ndina mukadzi ndine vana. Then ndikatanga kubvunza kuti vana zvakafamba sei? Akati mukadzi wangu akashayika ndanda kusagara naye, pane zvinhu zvakaitika haana kumbonyanyondiudza kuti zvakafamba sei. Then tikagara zvakadaro zvinhu tikatanga kudanana takutogara ndanda kutoendawo kumba kwake ndichinomuona kana achitoda kuti ndigarewo nevana, at least ndichiita peace job neno ndichitoita achindibhadhara mari. Then takagumisa takutodanana ndichingofamba tichionana. Saka munhu uyu munhu anoshanda nzvimbo dzakawanda angachitoita imwe project uko kunyika kwavo. Saka nguva dzese aenda kunyika kwavo ini ndaifunga kuti maybe ane mukadzi. Handiti chiti munhu every time sachienda uko, which means ane mukadzi. Ndichiti odawo kuongorora. Rimwe zuva ndikagumisa ndakuti at least pandakagumisira pataitauzana achiti ini zvemuSouth Africa ndichadi, ndakuda kuti at least ndiende kunoita business kunyika kwedu. Ndikati manje inini tozozvifambisa sei? Akati ndikangoti ini ndoenda newe. Akati azviite kuti ndiende newe, unofana kuti at least ndione family yako. Saka apo ndandisingatauzane nehanzvadzi yangu. Then ndikati munhu wandingaende cousin yangu, saka ndinongomudaidza kuti ndisekuru nekuti nekukarespectawo. So munhu wandinongodaidza kuti ndisekuru vangu ndiyewo. Ndakaenda naye koko ndikanomuonesa sekuru vangu vakabvuma, vakamuudza situation yangu yese kuti ndi munhu akaita sei. Akabvuma akati alright, ndichamubatita zvakanaka mwana wenyu ari mumaoko akanaka. Ndikauyawo kunoku ndiko ndakazotanga kugara zvinhu zvese. Handingachema kuti maybe angachinditreata bed chichi, zvinhu zvese angachindiitira even until now achiri kungoita. So maveni vana vangani mese? Maveni vana vangani mese? Inini naye ndine mwana 1 chete. Alright. Okay. Saka ndakazogara naye pandakauya kunoku kwandiri kugara kunyika yandiri kugara. Ndakauya muna 2013. Then I think ndane 7 years ndiri munyika iyoyi. Since pandakatanga kuya kunoku anoziva kuti kana uchienda kuimwe nyika language inonetsa nekuti unenge wajaira kwenyu. Saka nyika yandiri language yavanotaura yanga iri different kwandiri. Ndandisingagone kutaura. So ndandiri munhu anongotaurawo English navo each and every time. Munhu wandinotaura naye ndaingotaurawo English until ndazodzidzawo. Saka pandakagara nemurume wangu ndakauya kunoku angasina kana imba. Tikatenga stand, then tikatanga kuvaka. Tikavaka yese. Then patakazopedza kuvaka akati at least uite course. Nekuti yanga achitoti at least or maybe ndikuvhurire chikoro chevana vecreche sezvo uchifarira zvevana. Then ndikati zviri right, ndogona kuzviita. And futi ndiri munhu anofarira kubika. Then akati alright, ndichakuisa futi kukose yekubika. Then ndikaenda semunhu unenge usingaziviwo malanguages ekoko. Then ndaingodzidzawo ndichingonyorawo nelanguage yangu. So pakaita mumwe teacher anotaurawo language yangu. So ndinenge wakufara kuti at least ndawanawo munhu wekwedu.
ndipo pandakangota saka pakangoitikawo kamistake kekuti ini ndakatora nhamba dzake ndikadzisa mufoni mangu then nhamba dziya dzikabva dzalinga kusister yake then rimwe zuva akaongorora foni yangu akaona nhamba dziya then nhamba dziya dzakabuda kuwhatsapp kune imwe foto akandibvunza ndikati inhamba dzasisi vako nekuti handiti ndaitya kuti maybe ndikangoti munhu murume then zvozonzi uri kudanana naye then ndikangodaro ndakafunga kuti zvapera. Kweye murume anga ari mufoni namba yako mufoni yako ndiani? Sis Melly, murume wacho anga ari mufoni mako ndiani wawakareva nhema kuti ndisisi wako? wanga ari ticha wekuchikoro kwandaipinda saka handiti ndatora manhambers kana uine maproblem kana uri kuchikoro unogona kufonera kuti ndaita problem ndandichikumbira kuti mindibatsire pane zvakati pane kosi yandandichiita iyoyo nekuti ndaitodzidza nezvekumixa macream chichi saka zvainzi titore manhamba kana manetseka makumba unozogona kuti kufona saka vanhu vese takatora manhambers neniwo ndakatora nhamba saka problem akaitika ndekuti ini ndakatorerei nhamba which means handifungi kuti problem ndeyekuti wakatorerei nhamba but problem ndeyekuti wakaseva nhamba nerimwe zita wakanyepa kuti ndisisi vake ivo vari tiche kuchikoro. Problem yakabva yabuda ipapo ini ndakakumbura rurekero ndakatofunga kuti zvapera asi until now problem ichingoripo akangotanga kundituka anobva atanga kutaura nezvese zviya zvanga zvichiitika saka problem yanga iri kuti ini ndinotora manhamba rimwe zuva kwakaitika futi kuti mwana akarwara then ndikamutora kufamasi famasi ndikasvika kwakavharwa so handiti munhu kana achibuda sometimes anongoisa kanoti kuti ndinodzoka manje then akangoisa phone number then ndikatora phone number then ndikafona tikanzi ndiri kudzoka manje then ndikangomirira munhu uye nhamba dziya dzikagara dziri mufoni ndikaita same problem futi so problem yanga yatanga ipapo pamanhambers efoni kuti maybe nini ndiri kudanana nevanhu vaya then from there aita akaenda nekuti munhu anongotravhera each and every time dzimwe nguva akangouya anongopinda muyadhi before taita paving noziva kuti pamba panenge paine ivhu saka kangopinda munhu unogona kuona kuti apa panga paine munhu even kungauya mavisitors then anopinda iye otarisa tsoka kuti pane munhu ambopinda here saka uri kutaura kuti murume kwakauya iwewe anofanira kutanga ambotenderera muyadhi achitarisa kuti pane tsoka dzambotsika here dzisiri dzako. ndozvaitoitika parishon handiti pane paving saka haachazviite aizviita then even akasvika maybe ogona kusvika manheru haakutaudzwa anotora foni oongorora foni kana pane manew numbers ofonera vanhu vese onzwa mavoice kana paine mavoice evarume muchanetsana akaona paine mavoice evakadzi anonyarara ndipo achazokutaudza kuti uri right saka problems dzese idzodzo anokontrola zvinhu zvese zvandinoita even kana asipo ini ndinofanira kumufonera kuti ndabuda ndiri kuenda kwakati then omudza kuti anotoudza kuti kana wadzoka andifonere then ndomufonera ndoti ndadzoka so which means saka imbondiudza kona Noku murume wako anogara kunyika ino yeSouth Africa iwe unogara kunyika kumusha kwako kwaanogara uko saka chero kareva nhema kuti ndadzoka iwe usati wadzoka anozvibata sei kuti usati wadzoka? handinzimwe unozviziva kana ndichidzoka ndinotofanirwa kuti ndimufonere dzimwe akatoisa fixed. Alright, okay. saanotokontrola then kana ndikangoti maybe ondifonera maybe anenge atofonera pamba kuti handipo then ndikangonyepa chete anenge akutozviziva kuti okay maybe munhu uyu kunenge anenge apfuura kudzimwe nzvimbo. Alright, iwo usati wabatirwa mameseji usati wanyepa nenyaya yemameseji yakuti mticha wangu ava kubva zvawagara naye wakamboita chikomba? Sis Melly,
usati wabatirwa kunyepa kokuti wakanyepa kuti nditicha ivo vasiri ticha handiti so wakamboita chikomba here chekuti akambokubata kuti waita boyfriend cheko handisati even kubvira ndadanana naye ina handina kana kumboita kana kuti boyfriend paside handisati handizi munhu wewo kuti maybe kana ndine murume ndinogona kuita chikomba even until now ndingori munhu ina handiite zvechikomba ndiri straight and forward saka iye anongogara achingondifungira zvinhu izvozvo saka ini zvinonyanyondirwadza nokuti anenge achindifungira zvinhu zvandisiri kuita unenge uchingotukwa every day kuti iwewe uri munhu akaita so uri prostitute chichi which means ndinenge ndichifamba ndichivhurira vanhu vese makumbo which means ndizvo zvinonyanyondirwadza kuti ini hapana zvandinoita ini ndiri focused nebusiness yangu ndinogara pamba ndinoita zvese even mota pamba munoziva kuti pane mota 3 anogona kutora makizi ese oenda nawo anoti akasiya key which means ini ndichatora mota ndinozoenda kunzvimbo dzandinoda which means handifaniri kuti ndishandise mota nofanira kushandisa mota kana ari pachindikontrola kuti ndaenda kupi kana ndine maorders pane mamwe maorders rekuti ndinofanirwa kutora mota ndichienda kunopa vanhu maorders dzimwe nguva ndinotofonera vanhu kuti vauye kuzotora maorders avo nekuti ina handina mota asi kana vachisvika vosvika kuti asi wataona mota dziri pamba idzi dziri kuitei iwe une license herewe ndine license alright saka business ranoita nderei nderemakeke ndinoita zvese everything zvinhu zvemubhekari zvese ndinoita pana zvinhu zvandisingaite alright even now ndine maorders akatoitwa kupera kwanovhemba pane makeke andinofanira kuita 3 muchato ndikataura nevarume which means zvikomba zvangu asi akagara chidaro here kubva zvamatanga kugara mese kana kuti akazongozvitanga iko zvino zvinhu zvakangotanga iko zvinezvi noti life yamararamira andinoita even imimi mukasvika pamba pangu ndikakuudza isituation yandinayo munoti ndinokunyeperai the way mararamira andinoita munototi maybe ndiri kunyeperai zvinhu zvandiri kutaurirai vanhu vakawanda the way life andinoita hapana chandisingashayiwe mumba asi problem ndiyo kuti anondikontrola anondituka zvinhu zvandisingaite asi ndagumisira zvinotondirwadza kuti ina hapana zvandinoita inde ndichitofaitira kuti ndiite mari tiite something neiye wanoitawo mari which means isi tinotosanganisa mari si itori mujoint account hanzi husband yakola anobva kupi okay husband yakola anobva kumozambique makachata here muchato watakaita takachata kukoti alright takatora mapepa ekuNoku koti yekunhingikiri yekumozambique uko yekuNoku alright saka izvozvi as we speak presently iye ari kunyika ino yeSouth Africa iwe uri kumusha pari zvinezvi ari kunyika yeikoko alright okay alright so iwewo manje zvinhu izvi zviri kuitika zvokuti everyday iwe uri mubusiness rekuita makeke handiti rekubika makeke uchitengesa semunhu ari kumusha iye ari kuno anouya kangani kumusha SIS MELLY anouya kangani pagore kumusha kana kuti anouya every month handiti kune lockdown panguva yanga pasina lockdown every 2 weeks anga ari munhu anouya every 2 weeks anouya saiko zvinoamiswa nelockdown so pari zvino handiti yalockdown saka anogona kuuya ka1 pamwedzi nenyaya yendege handiti ndege dziri parepatriation zvino manje iwewe mabhizinesi nemakeke kauchinzi kwai haufanira kutora nemurume ndatonyengwa so ndiyo problem akangoona even keke riri paprofile zvonzi keke ronderani wanga waitirani munhukadzi here kana kuti munhurume so which means ina handifanira kuisa kupublica makeke chichi
asi akambokisa ruoko kurova here murume uyu kundirova asati tambondirova problem ndiyoyo yekuti every time ndinotukwa every time even hama dzake hanzvadzi yake ikangouya iye asipo ndogona kumudza kuti hanzvadzi yako yapfuura panapa angachitoti mhoretsa zvinonzi angachitsvagei handidi munhu anouya pamba pangu ndisipo asi sister yake ikauya hapana zvaanotaura ukangouya hanzvadzi dzake hatombodi hapana munhu anofanira kutsika pamba pake eyasipo which means hanzvadzi dzake dzinoenda kurara nehanzvadzi yake munin'ina wake hanzvadzi yake musikanaka munin'ina yanotongouya ipapa so ina handina pawo yokuti ndimudzinge hazviiti haupawo yekuti mudzinga hazvizoiti munin'ina wake ka nokuti ataura kana achida kuvadzinga ngavadzinge ega right saka iwowo iko zvine zvipa nezuro wakafona uchichema handitika zvisingaiti nezuro chii chakaitika nezuro pandakakufonera nezuro ndichichema pane zvakaitika ndandaenda kufuneral pane meya anga ashayika saka zvakaitika ndakamufonera ndikati meya wemuzoni medu ashayika ende futi anga ari munhu anomuziva ndikati ndichaenda ikoko then akati allright saka ndakaenda anga marimwe zuro acho ndichienda kufuneral anga achitoenda kunovigwa ikoko nzvimbo yandiri then ndikaenda neneighbor yangu wandinombotaudzana naye then ndikaenda takatanzi na8 tikaenda na8 takanonoka ikoko zvakadhileya program yacho then zvese vakazotanga kumapast 9 tikazobva kumba kuma10 to 11 ikoko then tikazosvika kusimetri vakapedza kuita maprayers ine handina kumbogara ndikangoti ainda kuenda kumba nekuti ndakaneta ndisi kunzwa zvakanaka then ndikabva kumba ndikasiya vamwe ndikadzoka pamba kana uchitaura kuti 8 urora 8 dzeusiku here kana kuti 8 dzemasikati dzemakuseni dzemakuseni okay saka ndikazodzoka pamba nguva idzodzo kuma2 dzemasikati pandakadzoka ndakangosvika amunoziva kuti kandi nguva dzekukorona unofanira kubisa hembe usvika uchigeza then ndikabisa hembe ndikangodzisa mumeshini then ndikabva ndageza pandakapedza kugeza ndakamufonera ndikati ndadzoka akati allright ndichakufonera then akandifonera kuma3 kumapast 3 ndandakatogara hangu ndiri musitting room ndandatopedza hangu ndachitobika lunch ndakabva ndangogarawo musitting room akandifonera through video call saka paakandifonera paya ndandakatoneta zvangu face munoziva kana munhu wakaneta nezuva wapiswa nezuva unenge uchiita kunge uri kurwara saka paakangondifonera paya akangondibvunza kuti uri right ndikati ndiri right akatondibvudzurudza ka3 kese ndikati ndiri right anga achitodriva ndikati akati allright ndichakufonera kuma8 ndambofunga kuti maybe pane problem andifonera kuma8 kwacho kuma8 akati ndanchikufonera kuti ndinoda kuudza kuti ndiri kuita quotation ndichakufonera ndikapedza then hapana zvandakambotaura ndikangonyararawo akazondifonera kwadza kumapast 10 kuya pakazofona kumapast 10 ndipo hausi kuda kutaura neni ndakuona face yako wakaneta uri sure kuti wanga waenda kufuneral ndikati ndandaenda kufuneral kanzi uri sure ndikati face yako uri kuita kunge wakaneta wanga waenda kune imwe nzvimbo ndikati hapana kwandandamboenda ndikangoti inini ukangofunga zvauruda kufunga asi ndikukuudza chokwadi even ndikakuudza chokwadi chacho hapana zvingachinje nekuti hapana zvingakuonesa shama kuti munhu ari kutaura kudini
then ndakazofona nokuti ndandakatoneta ndikabva ndakurara ndikamufonera kuma3 ndipo pakazondudza kuti unoziva kwawanga waenda which means wanga uri kuvarume vako chichi ndikati ini ndikakufonera kuti ndiri kubuda ndichienda kumurume then ndodzoka futi ndokuudza kuti ndadzoka kana ndichida kuenda kumurume handiti ndinongobuda ndongodzoka hapana chandingambokuudze then ndipopa akataka kundituka chiti unoziva zvauri kuita nokuti inini handiko ikoko une varume vako chichi ndikangoti inini ndaneta each and every day unongondiudza izvozvo kuti inini pandinofamba ndinongofamba ndichivhura makumbo angu ini ndaneta ndichaziva kuti ndiitei saka ndipo pakazogumisira ndichingotaura izvozvo mwoyo wangu wakanyanyorwadza ndichingoti azvipere each and every day sei zvichingoitika munhu wacho haachinje dzimwe nguva anotokumbira ruregero kuti handizive kuti zvanga zvichifamba sei ndini ndatadza ombokuudza kuti life yangu handina kukura zvakanaka chichi oti handichambofe ndakazvitaura futi odzoka futi the next week aimboperi wiki asina kumbozviita so zvinenge zvichingokushungurudza even pabusiness rangu zvinenge zvichitoaffecta business unenge wakutotya kuita business saka iwowo manje life yangu yacho saka nezuro patakapedza kutaura papa yanditi akazombofona here akazombofona akafona akandifonera makuseni nhasi kuma2 paakafona achiti ari kukumbira ruregerero zvaaita haasi kuziva kuti sei zvichiitika iye anotonamata nazvo asi hazviperi handi ndakakuudza kuti ndandichitoverenga zviya zvemaabuse chichi ndakamutumira zviya zvemaabuse akati akazviverenga then zvakamushungurudza kuti which means iye ari ndiabuser then ndipo paazofona achitaura nezvazvo achiti ina handizivi kuti ndiri kukuabuser kana kuti ndinenge ndichingoita jealous nekuti uri mukadzi wangu achitaura izvo achiti ndiri kukumbira ruregere so handizivi situation yangu kuti ndingabatsirike sei nekuti neniwo ndiri confused. Alright. Iwewe pachako right now nokuti munhu wako yakatodzoka usiku nezuro kwaedzana 2 akati ndokumbira regerero idhimoni rinondigara handitozivi kuti ichi chinoitika ndee ndichingowa kuita godo. Iwe pachako so far wazviudza kuti kudii? Ini pachangu ndatozvipira pachangu chaipo ndanchida kungosiya ndiende kumbonorohwa nemhepo kana iye ari serious aendewo kunotsvaga help aendewo kumatherapist at least maybe ndivo vangamubatsire nekuti situation iripo rimwe zuva achaita hasha ozogumisira andirova handizi kuti pachaitika chii maybe achangoita hasha dziya nekuti even kana iye akaita hasha dzimwe nguva anotogona kugara newe 2-3 days musingataudzani akanyarara asingade kutaura newe. So handizivi kuti hasha dzake nokuona isusu hatisi kuda kuputsa imba yako handitika ende 2 toda kubatsira nezvinhu zvauri shuwa nazvo iwewe muridzi handiti ndiwe wakapfeka bhutsu dzako pauri ipapo ndiuri kuziva kuti bhutsu dzako dzinoshinya sei hatidi kuti izota comeback ichidzoka pano kunzi madhairis akaputsa imba yangu uri iwe wauya futi kwatiri saka toda kuti unyatsove sho kuti uri kuda kuita sei handiona kuti uri kuda kuita sei unyatsomake a decision yako wega kuti this is what I want to do. Ndoda kumbosiya munhu zveshuwa ndoda kumbobva pano ndoda kumboenda kupi kudzoka kuSouth Africa ikoko ndimbogara chi nehama dzangu handitika kana kuti uri kuti wamuregerera nokuti akumbira regerero but agara achikukumbira regerero ka each and every time paanozviita paperi 2 weeks kutoro kwawaita vhiki anobva atanga so that is it has become a norm achiita zvinhu izvi handiti saka wauchitibetsera kuti unyatsove sho kuti presently right now uri kuda chii, what do you want us to help you with, uri kuda chii, and then we start from there. Not sometimes mupenyu
kana wakura uri mupoverty uchishungurudzwa then wokura woona opportunity yokuzviitira owanda zvandinoita. Saka inini kana ndichifunga ipapo kuti sezvo ndakatotanga business kunoku, which means ndakusiya business kunoku, ndakatotenga ndakatoinvesta zvinhu zvangu kunoku zvebusiness. Even ipapa ndakutoda kuvhura bakery, which means ndakusiya zvese ndakuenda kune rimwe guta, ndakufanirwa kustarta from zero. Materials angu andinoshandisa pabusiness, which means kwandichasvikako ndichatanga kutenga from zero. Kwandichanochengetwa ndofanirwa kuti ndiite stove, ndofanirwa kuti ndiite zvinhu zvakawanda zvandichada kubatanidza kuti ndistarte business yangu. Right. So ini pari situation Noku, unoziva chinonzi abuse chinotanga sei? Kuti uzosvika pakutoitwa baba apa pakauraya murume wavo, unoziva kuti zvinotanga sei? Kana kuti mai apa pakauraya murume wavo, zvinotanga pakuti these are the symptoms. Nina handidi kunyepera, because if we don't tell you the truth, then we are not building you, we are destroying you. Mangwana tichaungana pano handichika that next time tinenge sisiri 476 zvatirishi handipose first time iri pa YouTube handichika taita kuti kuprotect tinenge tava kufacebook tiri 3500 tichitaura kuti but mwana uyu takamuudza live yake iriko takunodiginura live iyi pamwe inde muna December kana tigore nouya. Zvinotanga like small things like this kuti murume handika iye anogara muSouth Africa iye anogara kuMozambique, my insecurities ake kuti every time anoda kusatracker iye ari kuSouth Africa iye uri kuMozambique kuti uri papi, wataura nani, alright, hazvina kuipa kuchengera mukadzi wako handiti, but kuchengera pano kunofanirwa kusvika kuve nelimitation kuti ngarugumire apa, but yana rava ruchengero rwekuti achisvika iwe uri kutaura kuti as right now as you are telling us kuti uri kurwadzwa mwoyo kuti wakainvesta kuMozambique handiti, ukatenga business yako remakeke for you now kuti ungusiya business because ndokune maclients ako uchiya kusangana nebusiness kunoku zvakakuomera handitika, because uko ndokune stof ndokune zvisa ndokune chi handitika. Saka business racho iroro unoriita sei? Uchauza client ichauya iri kuda kuita mukadzi wayo surprise party, handiona ari kuda kuita keke obvious surprise party, hangaudzi mukadzi kuti ndiri kuita keke ndoda kuti iwe namba yako kaseva kuti sekuru onofona sekuru namba iya namba yayo yoda gone murume wekeke. Saka ipapo chapagadzirisa sei? Nokuti zvino ndomatangira zvinoita mangwana okudza kuti uri hure iwe, mangwana semurume wako wakamudza isire kwako wakabva nditi kuti ndakura sosososo, mangwana anenge chitukirwa unzi mai vako yehure iwe hauzi baba wako, handiona mangwana anenge chitukirwa kuti hai bva pa una hama iwe handika. The next step now achatanga kurova iri wani mbama oti sorry hambiri chinondigara mweya unongondigara sora handichazviiti futi imbama kai. After 2 weeks zve obva atizve chibhakera yaisiri mbama iyi chibhakera sora hako ufunge mukadzi wangu hambiri chinondigara ni Satan, it's not me, ni Satan. After 2 weeks zve ozokuti bhutsu padumbu kana pachibereko oti ii ufunge handichagondoda kutsvaga help, I want to seek help, oenda kunotsvaga rubatsiro zve2 days oti handichadi ndaneta. The next thing anenge kubata musoro manje pfudzi achikurovera kumadziro. End result yacho manje kuchauya phone call kuna sekuru vako kuti yamutore body yemunhu akaurawa nemurume nekurohwa. And most of them vakadzi vanoabuswa nevarume, they are quick kudefenda varume vavo, unozviziva, and you have the signs because takataura nezuro you were so keen kuti ndikuda kutobva ndibatsirei ndibve ndiende. Nhasi wakutaura wazoona mareasons ekuti stofu yemakeke. Saka wofira stofu yemakeke here, wofira makastoma here asingauyi every day, nokuti ndikabhekesa keke rangu nhasika ndokurazoribhekesa futi muna December rari Christmas kana kuti chi handichaziviwo, but we need you to be sure because taona vakadzi vakawanda munhu achimbotaura nyaya kuvanhu achidza vanhu kuti ediwe ndozvandiri kutwa nemurumezvi vanhu vachingoti yashingirira gara ndozvinoita dzimba aiwa chachinja achingodzi chachinja kusvikira azofa. Unoona rhythm city here kuMozambique? Ndinoiona rhythm city. Wakaona zvakaitika kune musikana anozaniko musikana waye anozani uyo kukandigwa mwana airohwa nei anozani naisekuru
Dikeled. Ndamukanganwa zita rake Dikeled. Wakaona zvakaitika pana Dikeled kuti airohwa everyday otiza oenda kuna muzi. Osvika kuti kiamurata hama odzokera kuna hama kuya. Aigara nemablack eye anonodzokera ofara 2 days. 2 days 3 obikwa futi. Otiza odzokerazve. Anoona pakupesera chichakaitika. Chichakanda kutopindura wega iwewe. Pakupesera kwegame chichakaitika. Ati ndizvo. Ndikuzvinzwa. Situation iripo panapa ndeuti inini ndiende uku ndiende kune hama dzangu. Ende futi kana ndichiende ikoko handisi munhu anoda kuti ndisvike ndichinetsa vanhu futi. Ndiyo problem yangu. Ndichida kuti ndisvike ndichibatsirawo pandinogona. Handidi kuti kana ndosvika nemwana wangu then ndotanga kuti vanhu ndoyewedzera problem nenyaya yelockdown. Inini ndazvipira kuti ndibve, asi problem iripo ndeuti ina handisi kuda kusvika ndichiita problem. Ndichida kuti at least even ndikasvikira ikoko ndiwanewo place yangu ndisanetse vanhu. Saka saiko zvino rete wangochida kudii apa? SIS MELLY. Wangochida kudii like now ko zvinezvi. Let's say watiwo kushipira kuti ubve washipira asi haudi kunisvika uchinesana nehama dzako. Sekuru vako nezuro wakandipa namba yasekuru vako. Handiti ndikataura nasekuru womunhu mukuru. Iro rinenge zera rangu futi. Kataura nasekuru womunhu mukuru. Sekuru magariro emwana kuMozambique haana kumira mushe. Ina hamundizivi. Handitika. Ndauyawo pano ndakamirira muzukuru wei ndiri mai wechikuru nda kuti taure nemi nenyaya yemuzukuru. Sekuru wako vakatoti regai ndipinde ndibude panze wanga kubasa taure nemi. Ndikavasanangurira sekuru wako vakati munoziva ndinotenda chezvinhu zvivasi zvamuri kuita izvi. Inangu handikuzivi ende handiti zvevasocial media. Mwana uyu ngaadzoke. Sekuru wako vati rega ndikurangaridze Noku. Sekuru wako vatara masviko ekuti andakuudza iwe tiri toga pafoni. Une 4 years uchivaudza kuti ndakuda kubva murume yanetsa. Wopesera wako kuti huya kudzoka kuno kuSouth Africa dzoka kuno kumba dzoka ushaurayiwa. Ioti panguva yekuti vakutesa kuti udzoke wobva wati ndazogadzana naye ati sorry saka handichauyi. 4 years uchidaro sekuru chakati handizivi weimbotaura naye because nyangwe nditosvikirawo kuti anogona kurohwa akafira ikoko kuMozambique kwaari ngaadzoke kumba. Chandinodya ndochachadya. Kana riri business we help each other. Otinga kuita zvake zvekupika makeke zvaanoita. Handiti kwai une 4 years iwe. Uchingoti ndoda kubva. Voti dzoka kumba. Voti ndikuya musi wakati. Musiya kana wasvika wonyarara. Voti handichauyi takazotaurirana. 4 years. Symptoms abuse iri serious iwayo. Senya kurwadza. Unoti ndakuda kubva. Kana akati sorry unokurumidza kutengwa neswiti semwana. Semwana wako mudiki ona iwe. Wokuti akachema kamutengera stock suit anobva nyarara. Saka ndo zviri kuitika pauri iwewe. But anyway isati sikupa kukuudza zvokuita. Anditika. Murume wako are you sure kuti kuno South Africa anogara ari one? Are you sure of that? Kuti ndozogara nemwana. Kuti murume wako anogara ari one kuno South Africa hana mukadzi. Anotogara ari one nekuti ndanchitotravela each and every time ikoko. Pari zvino ndangomiswa neutema handina resident permit ikoko. Kana waya kuno South Africa unogara mwedzi mingani? Ndogara ku Kempton Park. Mwedzi unogara weeks mangani kana mwedzi usati wadzokera ku Mozambique? Hello? Unogara mwedzi mingani kana weeks mangani usati wadzokera kumusha Mozambique? Ndogona kugara 2 weeks. 2 weeks. Saka foni yake unomboibata sekubata kwanoita foni yako? Foni yake. Unomboibata sekubata kwanoita yako iwe noti wako anobata yako kaiwe achiza namanhamba foni ndembobata akazochinja password noti pane imwe nhamba yandakambongwana munhu wacho anga ari wemuno then ndikamufonera nekuti anga achidhira nenyaya yemastands anga achida kutenga stand achindiudza achiti mukadzi uyu ari kutengesa mastand then ndikatomufonera mukadzi wacho
ndichitomubvunza nenyayo ndichiona messages ndipo pakazochinja password achiti ndisaseche mafoni ndaputsa imba yemumwe munhu anga chitondiudza kuti munhu amo haasi kudanana naye munhu ari kutotengesawo stand nokuti munhu wacho ndakatomusendera message ndikamufonera achiti hanzi foni yake murume wake aiputsira pasi. kufanele yaipitsigwa pasi kuti wanga wataura zvakaipa here mukadzi wacho? ini ndakangomunyorera message nekuti munhu wacho anga achigara achimunyorera message panguva yacho anga ari kunoko yanga iri nguva yelockdown ichangotanga paya then anga ine imwe project kunoko saka aimunyorera message achimubvunza kuti wakupi akamupindura semunhu vanhu vari kudanana then ndipo ndikatora nhamba dzake ndikamusendera futi ndikamusendera message nefoni yangu. Saka why muchigara umwe kuMozambique umwe kuno why musagari mese full time zvachose? Andikunzwa? Why muchigara umwe kuMozambique umwe achigara kuSouth Africa kuno why musingagari mese kana muchigara kuno kumese zvomakavaka mogara kuno kumese chi chikuita kuti mugara umwe kuMozambique umwe kuno chi problem yanga iri nguva yekuti tivake nekuti ndachifanira kuti titsvage vanhu vachasara pamba vacharenda so tine problem kuti tiwane vanhu vari kuzorenda imba so ndo zvakazotitisa kuti ini ndigare kunoko nefuti nokuti last year ndachifanira kuti ndichinje vana vachikoro kuti vaende ikoko then zvikazongoperera kuti hatina kuwana munhu achagara pamba. Vana vaifanwa kuzodzisa kuno kuve murume wako? Vana vaifanwa kuzodzisa kuno here kuSouth Africa ve murume wako last year yacho? Vaimbodzidza ikoko then ndakazoshifta tichiuya kunoku achiti hachashandira ikoko then varungu vakazomufonera futi kuti auye kuzoshandira kuSouth. Saka kuti azodzoka kuSouth Africa yochisara kumusha zvane makore mangani makaparadzana kuti iwo mwaruku zvatova nemakore 4 years. 4 years. Asi every time ndindanchingotravhela even yachiotravel singaperi 2 weeks asina kuuya sikangopera 2 weeks ndinoenda. Alright. Saka iwo wati wadzaida wati wodii chiti paiwo zvawafunga chaiko chakwara kuti ndikatimbokupa 5 minutes zvokuti unyatsofunga zvauri kuda kana ukati aiwa iko zvino zvirege ndimbogara pamurume wangu isusu will respect that handiti tongokusapota uripo from time to time nditogara kupota ndichikucheka kuti uri right here uri right kuti at least ukarogwawo itochitirekodherawo zvimavoice note uchitisendera kuita pakati kachinoitika tizowana kubudisa kupolisi kana wati ndoda kubva ndoda kudzoka South Africa sezvo wati iwewo kufamba nezuro waiti kufamba nyaya yari kunetsa inyaya saka nezuro waida kutofamba asina asi wazofuma hako wakachinja nditi problem ndiyo yachinja kuti mwoyo wangu wachinja saka nandisi kuziva kuti zvandiri kuita zviri right kana kuti zviri wrong which means sezvo zvamataura kuti ndindofanira kudecida kuti izvi ndizvo zviri right paupenyu hwangu. Okay. Zvini ndinofanira kukuudzai kuti chii chandiri kuda. Because isi ukativhunza panapa ukandibvunza SIS MELLY mimi upenyu hwangu ini ndinotaura nyaya semaudziro auri kundiita iwe handitika inoti handizivi magaro ako matauriro awaita pano ndo atinongotora sevanhu vari pano tose takadai takaungana pano madiaries tokuti munin'ina nokuti tichiri kukudaka tizane upenyu hwako run with your life andiona but iwewe manje zvimese tikudze kudaro iwe uchida chii munhu wako uchiona sekuti even achita zvese zvari kukuitira makore nemakore achingokutuka achachinja saka tine zvatinenge tabatsira tinoda kutodzwa newe iwe uchitiudza kuti vediweka ini nangu ndatofunga kuti ndigare pano kana kuti vediweka indatofunga kuti inini ndibatsire ndibve pano then totangira ipapo because murume right now
chero kuti timutirega timufone titaure naye timuzoti wona katimbovhunisira chishaka munhu wakugara naye munin'ina wangu ukangomutuka kana kumisa ruoko I'm coming for you iwe zvandatoona chaiko ndiri kunyepera nokumunin'ina wangu zvandatoona pauri ndezvekudai tichingodropa foni nemurume wako unofanira murume wako kuti handisisimeli wefacebook wavo handisisimeli because murume wako unomuda zvandatoona murume wako unotomuda andiona sisimeli ini ndingakupei namba dzake mutaure naye ndataura naye asi still murume wako uka uchangozomudza wawo wega kuti ndisisimeli wefacebook handingambodaro asi kukudza ichokwadi inini pandiri way forward yangu pari zvino hazvizi kuti maybe ndoda kugara ndiri kufungirawo vana ava nekuti ndachivatora as vana vangu paunotukwa vana vako mira ndikubvunzewo paunotukwa vana ava vemurume ava vanotukwa we vari kufungira handizive maybe mwoyo wangu relationship yako nevana vako yakamira sei nevana vangu vemurume wako ivava vaunoti vana vako tiri right vanotondirespecta semai vavo havana problem neni even handiti vanotoziva baba even vakafona sometimes vanogona kuti mama varipo even maybe ndabuda so well that means vana ava vanozviziva kuti baba vavo vanoabhusa kandi saka chikukavhira vana vanotovaziva baba kuti munhu akaita senoti even vana pamba vana havabude kuti vakangoenda kuchikoro kana kuti vakaenda kumaactivities ekuchikoro vanouya pamba then vongoenda havabuda vachienda kunotamba nevamwe vana vanogara vari pamba sezvo tiri muquarantine so vatojaira so situation iyo ndinoionawo pavana kuti which means ini ndikaenda vanava vachazosara naniwo nokuti baba vacho havazi right kuti vagare nevana havazi munhu wokuti vangakurise vana noti ini ndinototaura nevanava kuti izvi zvakati ndo zviri right izvi musaite baba vacho havana even time nevana vavo asi vana vavo anotovada anoitira zvese asi kuti avadzidzisa kuti vana ichi chakanaka ichi chakadai haana time iyoyo alright so murume wako uyu wati unokwanisa kutipa nhamba dzake anotaura chirudzii murume uyu because right iwoyo you have made up your mind wati uda kugara pavana apa uda kugarira murume wako uyu ahope kuti achachinja handiti so maybe the best that we can do the hope that we can give right now is this we call murume uyu and we let him know kuti noka inini hangu hamunoti ungati ndiani hama yako yasingazivi ndongozvita iyoyo hama yako iyoyo mungoti muri cousin okay ndiri cousin sister ndiri cousin sister ngomudza kuti ndakufonerai nesituation yakaitika marimwe zuro ndakudza kuti zvinhu izvi zvinoitika each and every even peda anotaura zulu anotaura usahanyanya tsotaura nekuti mrs mary munotaura futi spedi ne anotaura spedi neenglish anotaura nezulu iyoyo asi haanyatsonyanyotaura zulu asi spedi anonyanoitaura zvakanaka alright ndipe nhamba dzake dzinoti kuti ndida kuti ndifone iwe wakateerera uri wakanyarira kuti uri pane imwe foni handiti ini ndichinzwa conversation yangu naye tichitaurirana handiti because hatikwanise kubvisa zvenharo pamurume wako manje ukatumira handizodzione because foni ndiri kushanda kuita live apa itongodedzera zvina basa okay 072 602 3716 manje iya ina airtime ndika ndise ndiko
ndikandisave ndainyora pasi anditika then iwo ndokufonera this number isina airtime iwo bata phone uri apa iye ndomufonera phone yauri iyoyoyoka ndo ine airtime anditika kuti sige tangonzwisisa kuti ari kuzvifambisa sei right hamene kuti madhairis akandudza kudhara kuti garai nebhuku renyu pasaidi zvinondine ndiri mustadika madhairis akati garai nebhuku renyu pasaidi kuitira kuti munyore manhamba ini ndombozokangamwawo alright which means muchandi drop up mira bata wakadaro 072 zvino anonzanisa rake anonzi Manuel. At least ngachirega kukurova ake ngachirega kutuka ake chete. Alright, ndipe namba yako ipapo pawe pa line rauri izero chi namba yako 843 08 maisa code depende code maisa depende code 2 plus 258 mira plus 258 8258 84 34 iwe ndokufonera apa woya apa iye ndomufonera nefoni yako mashurugwi right yabuda saka ndakuti kudropa ndokufonera neiwoya ipapo alright right okay guys listen ndodati munzwise chimwe chinhu one guys handitika pano padiaries unless you are a sellout handiti panapa we are a family handitika iwe ukaona wakutora nhamba dzemunhu ari kunesana nemunhu ane dambudziko rake wakuenda iwewe kunopindira murume womunhu kuinbox handitika unenge ushori neproblem that means you are not here for the right reasons. We don't need you as a diary because my diary we are here to carry each other's burdens and tiri pano kutakurira mwana uyu mutoro mwana uyu ane mutoro wake uri kumuremera and we are here to try and help handika there is no way angachindipa number because phone yacho yanokosata nipe number nayo number yanayo ndo yandiri kuitisa life hapana kuti angokosa nditumira nenda kutodropa chi life kuti ndikose kuna namba dzake so out of the trust that I have for you people as my diaries ndatidedzera namba pano because I trust you kuti tese tiri kunzwira mwana wetiti we want to try and help here and the same way antinokubatsira iwo mangwana hakuna munhu ari perfect hakuna munhu asina dambudziko tinawo madambudziko tese but tikamirira kuti isusu mangwana mutoro anawo the problem is she's in denial mutoro anawo but the problem is vanhu vaisana abuse waka ndo zvavanoita they defend. They are quick to defend. No, my symptoms actually do not matter. Don't know how what I say over my abusive marriages, my relationships. Doja, je repeat mwana uyu. Doja vanoita. Vese. Kubuda po iwondo. Kubuda pa ningikiri iwondo. Kubuda po iwondo. Saka ukaone wako kunotora phone number yemunhu wausingasivi. Uchinopinda inbox memunhu. Kuti kwaina kuti ndaona number dzake pa ningikiri pa live ka. Then unoda Mwari. Sit down and ask yourself what am I doing? Mwari vakakumirira kune shamu yako. I'm telling you habudiriri because God is on our side. Enda ku inbox kwake unotaura zvanotaura naye but haumbofi wakapindira kuti wakada kuunza kudestroya vanhu. Haumbofi wakadestroya vanhu. Saka munhu nemunhu kana tiri panapa inini imagine kuti ndodzwa zvingani. Zvingani ndingosati nenyaya yahobho dzasingauye panapa dzinoti munhu anengoti simeni nyaya yangu haisiye kuFacebook. Ndeyenyu inini. Ndoda kuti mundibatsire but makambonza one day uchinzi ndafumbura munhu kuti iwe zvikasodai andizvo saka dzidzai kuve nemoyo dambudziko mangwana ndiwe musaende kuma-inbox munhu uyu munhu Mozambique eni muchanganuku atoshakushungurudza umwe wedu the least that we can do is ngatimirei pamwe chete tibatsire mwana uyu chete ndapedza so
Kandakwenda kuma inbox indai. Yellow. Right, chiwo chibata uri apa. Handiti. Chimira ipapa wakadai. Chimira ipapa. Wakadai so tichimufonera iye tinzo kuti iye anopindura kuti chi. Nai muri kuninzwa here network muri bo. Network muri bo here uko madiaries. Ndikureva nguva madiaries ari panapa. Because vanogona kundirega ndichitaura. Hanzi unza nitaure naye Portuguese simeli. Zvino unozogona here kuihendla nyaya yacho iwe. Ameya, unozogona here kuihendla nyaya iyi. Portuguese unoigona hako but unozogona here kuihendla nyaya yacho. Right. Takumufonera manje. You have reached the mailbox of. Akadzima phone. Phone yake iri off. Kati network rekaiti mbunzwa. You have reached the mailbox of. Mailbox. Yo, manje roaming inoti kwanda mari. Alright, tipe hewa. Inoti kudi. Inokwadza iye kana kuti inini ndikufona. Inoti chiwinza iyo namba ichi. 84 37 38. 84 Mira plus 84 plus 258 84 37 38 267 koyanesa paroaming sei iye achiziva kuti anenge kutaura nani inoti mune namba dzake dzekuno. Handiti pane vamwe vanhu vanomufonera haadi kuti vanhu vazive kuti haapo kunoko. Okay, ane one phone here. Ane mafoni 2. Maybe MTN. Regarding tariffs, MTN. O número para onde ligou não está acessível no momento. Volto a tentar mais tarde. The customer you have dialed is not available at present. Is not available. Is not available. Yeah, is Peter. Tarise MTN utanga chita ari kushandisa imwe namba yeMTN. Peyo. Vanogara umwe ku South Africa umwe ku Mozambique. Ndikuseka vanhu vari kunyora mucomment section hanzi mawire kuYouTube, Facebook bo. Ko vari kuYouTube tovaitawo sei? Tinei vanhu vari kumadhiaries ari kuYouTube. Titotati izvi zvinoita kutovazivawo so. Tachida tovaziva tatove nemadhiaries asiko kuFacebook asiri kuYouTube. Saka it's bo kungovakomodhetawo so. Vambowanawo mafresh lives. Imimi vari vekuFacebook tichakuisirai premium. Moona premium ikoko yabva pano. Zvingori bo. Tichingochinjanisa kudaro kuitira kuti munhu wese afile kuti diaries plus isusu madiaries ekuYouTube hatimasivi. We also need to know them kuitira mangwana wakaita dambudziko tivabatsiridzira tichi mumwe wedu. Ratidzo. Inoti chi? 063 918 0358 0358. Right, bo. Okay.
number here. Adairi. You have reached the voice. But I need a business. No business. I can ask the numbers. I think that's what I say. Yeah, Murume asked Kudaira. You have reached the voice. Right. Murume asked Kudaira. Vodacom ilikwenda ku voice. Hello, Papa Likai. Likai. Kibwali abu dimano. Man? Kibwali abu di Emmanuel. No, bwana shimanga mo. Okay. Mara kiwena musi. Unyetsi kazeni yakha sihle ne? Man? Sihle. No, athini. Kiwena, hawuthi ko Mozambique wena. Kuthi Mozambique. Umaka hle, but ubwa nithi. Kanimeza ukuthi uyakuthi Mozambique. Utswa ko kae? Ngabe kwa Pretoria. Utswa Pretoria? Yes. Yalo number yakho ukikrile moyena musi. Wekwile bomani. Ko kazeni yakho. Imali dina la hayi. Kisihle wako uko hayi kona na uko Mozambique. Sihle. Kimtsi. Uthi ba mangweni. Maybe kitabotsa mshadi wa ka all that Twitter wala wamtwela sihle na. Musada uko kae? Ile mere ko mwana bano. Uko mbereko. Ko teng ko Pretoria. No, not on Mojobe. Regular Mojobe. Oh. Voice yakhe. Okay, all right. Kele bukhabudi. Okay, thank you. Sharp. Ayisi voice yakhe. Saka kana isi voice yakhe ba phone number 1 dipa ndo phone number 1 dipa saka what's going on? Yes, 072 602 3769. 3716. Aish, ngwathi 37169 nje into ungati kuda 3716 is Melly. 3716. What I take a 3716. What I take a 2 72 602 3716. Take a team. All right. Hi, it's Manuel speaking here. I'm not available for the moment. Please leave your message. I'll come back to you. We are. Which means that a battery. Hi, it's Manuel speaking here. I'm not available for the moment. Please leave. You know I squeak. Saka todiri kati mbosama hiyo yengi ye MTN ya wambo tipa mbona nokuti kazhinji munhu anozokuritera kola kundifonyera ndava ndogaiwo sisipo achiti ndaona mizdikoni yenyu manje akazokufonera imameka ndokomuudza still You have reached the voicemail right service of 0639. Ask kubatika murume wako, right? So this is what we are going to do, Noku. Isu tichamirira kuti murume wako ka azobata phone. Kana bata phone chiramba nchitira yefuta komishi. Kana bata phone ndokotaura naye still nachidangoti wo anguchi unzwe ndichitaura naye kuti mangwana isazobuda neimwe nzira. Antoona because ndivana nanonetsa nditaura naye zvakanaka nakatowirirana kana makuma kwenyu koko makutalula yenyu moti kupi vanonyepa vanabhodaro vaya ini vakandidza zvakati mochinja mashoko saka zvinenge zvakanaka kuti nditaure iwo ripo ndichitaura naye uchizvinzwira kuitira mangwana uwe witness plus madiaries aripo anenge achizoita witness iwo kana zvikazobuda nepamwe but anyway murume haasi kubatika saka iwo wati wombogara pamurume handiti uchichengeta ako vana ini ndinokudza every situation sezvo ndatanga kutaura nemi which means
ndenda kufonera nichikudza kuti zviri kufamba sei. Okay, aiwa hapana kuipa. Saka pane imwe nyaya yechi2 yawakataura iwewe handitika. Can you please tell my diaries ako? Wega unyatsotaura nyaya yacho yechi2 yawakataura yandakati you know what inoda madiaries ndo vanogona kubatsira. Problem iripo ndeyekuti ini ndiri kutsvaga baba vangu. Asi problemu hama dzaamai vangu havasi kuda kundiudza chokwadi kuti baba vangu varipi. Even vakashaya ndinongoda kungozivawo hama dzababa vangu vari kundivanzira. Saka ndichitanga kuvabvunzurudza nenyaya iyoyi vanongoita kahasha kaya vari kungotanga kurore kana pasina hama dze. Saka are you saying kuti iwo makanocheta kukoti musina kurorana? Vakabisa pane mari yakabiswa kuti vazikanwe nemari yekupinda nemari inonzi mari yechindevere iyi ndiyo mari yakabiswa. Saka mari yakasara ndekuti tibise kuti iende kuno imari yerora chaiyo imari yasara. Asi mari iripo problem ndekuti tinosvika tichipa nemari yacho. Ndisaende kunobisirwa mari pasina hama dzekwababa vangu. At least even kukaita tete vazive kuti ini ndarorwa. Hanzi mangwana zvinozondinetsa even vakabisa mari then vanotogoverana. Nekuti problem yakaitira pavakaenda kumba vachinobisa mari yacho kwanga kuna mainini vangu nehama dzavo nevazukuru ikoko. Saka vakatora mari iya vakatosheya pamberi pevaenzi vachirwira mariya. So ndicho zvimwe zvinhu zvakatobata vaenzi vekuno vakati zvinhu zvavaona havasati vambozviona zvichiitika. Vanga vachida kuziva kuti baba vangu vari kupi. Saka mainini vangu vakandiponera vakati iwe wavaudzire kuti baba vako vari. Ndikati ini baba vangu handiti handivazive. Ndakangotaurawo chokwadi kuti ini baba vangu handivazive. Zvikanzi baba vako waunoziva mainini vangu vachitaura vachiti murume wavo ndivo baba vangu. Ndikati azviite kuti nditi ndibaba vangu mangwana zvikazondinetsa. Nini ndinozoita sei? Hapana chamunozoita nekuti munoziva kuti mhepo hauzive kuti dzinongosimuka kupi. Saka nyaya iripo ndeyekuti inini mari tichazongogona takunongoisiya kuna mainini vatore mari iya then maybe tokozororwa futi kechipiri. So handisi kuziva kuti ndichaita sei. Ndiyo imwe stress iripo pandiri kuti maybe situation yandiri kufesa ini handizive kwababa vangu handizive hama dzangu. Ndo imwe stress yandinayo ini kukura kwangu sezvo ndakangonzwa mai vangu vachiti baba vangu vakashaya. Asi kana zvichifamba vanongoti hanzi baba vangu vachiripo. Une first name here yababa wako kana second name nekwavanobva? Titangire kutsvaga ipapo. Inini zvatinongoziva names ari pabirth certificate rangu. Hapana zvimwe zvandinoziva. Even pakanzi crawl hapana chakanyorwa. Pakangonyoreswa kunzi Elimoni Shana ndivo baba vangu. Elimoni Shana. Shanda. Shana. Elimoni Shana. Aibva kupi Elimoni Shana? Hanzi vaibva kulowa gweru. Ndo zvatinongoziva. All right. So, okay, guys, listen. Kana paine munhu anoziva vanhu vekwashana handitika vekulowa gweru handiti vanhu vekwashana vanobva kulowa gweru, please get in touch with me handitika. Kana uchiziva anybody chete anongoti nini ndisina nekuti shana ene ndinobva kulowa gweru, please ndokumbura kuti muite get in touch with me. Tiri kutsvaga Elimon Shana mwana wake uyu. Mwana uyu maybe tinogona kudaro zvinhu zvikutonetsa kati mupenyu wake zvinhu zvokuti zvinhu zvokababa vake zvinenge zvichinetsa, but amai vakafa vasina kutaura kuti mwana baba vake vari kupi. Hama dzamai seems dzinoziva but havasi kuda kurivhila kuti mwana uyu baba vake chaichavo vari papi. Let's help a fellow sister. Kana uchiziva vekwashana vari kulowa gweru, unenge wabatsira Newton togarepi, unenge wabatsira
handimona kana muchiziva vekwashana kulowa gweru please get in touch with me tiona tovabvunza sei kuti vanoziva here Elmon shana chero uchiziva kuti Elmon uchimuziva kuti akashayika kana kuti mupenyu hazvina basa as long as uyu anosvika akanonzwa kuti aiwa kuzvishuwa ndo pamusha pavo pano ndo pane hama dzako iro guva rababa vacho iro zvinomuvhurirawo zvinhu zvake handimona tinozviramba edu asi chivanhu chiriko pafeya handimona saka nachizivawo vekwashana SHANA please ndibate kuinbox kwangu kana kunamba dzangu dzewhatsapp munodziziva 064 895 4837 064 895 4837 ndo nhamba dzangu dzewhatsapp dzepublic unondibata ipapo tsvagire mwana uyu kuhama dzababa wake ambonosvikawo azive pana baba wake zvakakosha manzwa kuti amai vake vakashayika sei vachibva kunomuona 2 days later pakauya mizi yekunzi amai vako vashayika saka that means havana kunge vataura naye kungai handimona saka ndofa vakaita sarendeti vasingazivi kuti vachadii havana kunge vaudza mwana chokwadi saka nauri kuziva hama dzekwashana idzi kulowa gweru please tibateiwo hanzi aski beauty ndevele atanonza beauty ndevele ari papi beauty ndevele ndeupi beauty ndevele tora namba dzangu yekuwhatsapp 064 895 4837 ndo namba dzangu inini 064 895 4837 any idea vanhu vekwashana vanobva kulowa gweru kazhinji kacho kana vachikatowana wekwashana achibva kulowa gweru vanenge vari vanhu vanotozivana vanhu vamwe chete handimoona so that mwana uyu aende kunosvika kwababa vake agonewo kuroorwa because otherwise manzwa ashara kuti akutoroorwa kechitu vana mai vanenge vachitisakachengeta wakachengeta sisi vedu iwe maritodla isusu aya machanga nekumozambique aya ari kutiwo isu hatiroori pasina baba pasina kana hama yekwababa kana vatete zvavo vekwababa nochangani ndezvaari kutaura banzi ndo bridgemax ndiri kupa number 1 bridgemax hanzi I need to talk to you 064 bridgemax unfortunately handigone kutega pana kuti ndopinda sei kumanamba ina nezvigonini hapana kana option yacho nekupin up hapana option nekupin up elaitioni hapana kana option nekupin up kadai ndapina namba yachona zvino ina hapana option nekupin up ena ndezvigonini right so 064 895 4837 ndo namba yangu inini andichimaona ndo namba yangu inini ndo namba yamunokwanisa kudi yamunokwanisa kuti mufone nayo then titaure kana uine nyaya yako inina kuya guaranteed unoya kusahaidi nyaya idzi tichida kuprotecta imimi unless if you don't mind kuti aiwa indoda kutobuda yeke ndakadaro handitika unoya sezvauri but normally we try and protect my identity as you know kuti kune vanhu vari evil kunzoko unoita hama 1 inongokuziva yobva yafambisa nyaya yako hanzi ndofanwa kuisa linki ndoisa pai nhai veduwe linki yacheneswa kupi hanzi nanomanosanatigatidzokerei kufacebook kwanajaira naiwe henoma ndikapuwa dhora payoutube panotenga data handitiona ndotenga ndobhadhara chiwifi zviura kufacebook kwemahara uko ndaitira ndimboitirawo kamafanzo edu ekunoku vamwe vedu family yedu ekuno kuyoutube tine family pano payoutube isiko kuti kufacebook hanimazati facebook yave the devil's playground yave playground yasatani saka vamwe vanhu they opta vokuti tinoona nyaya idzi kuyoutube facebook maya hatidi hani munozvisiva ende vari kufacebook you agree with me kuti facebook now satani akanogara nenyanga dzake ikokoko kuti tent ndokwaasere kufacebook so I don't blame them vanhu vanenge vari kuno but vanodawo also kuti timbopota tivashanyirawo kunoku saka please guys ndibateiwo pa 064 895 4837 tichage kana uchiziva baba vemwana uyu kana kuti hama dzake dzekwashana ndibatsewo tiwane kudii tiwane kuti tibatsirane navo antimaona kana uchiziva hama dzekwashana dzekulowa gweru please ndibatsewo tidi anzi pana alice atari kuziva alice please get in touch with me
tuone kuti tingawana baba vemwana here. As for now, helping ye apasisina zvokuti tidii. The only thing chiripo kungobata murume uyu panotaura naye ndomurekodha ndozokuplayera irecording kuti murume, because zvedu zviri transparent pano kuti murume uyu ati kudiwa ndichitaura naye. Alright. As for now, ati aiwa azodecide futi. Hanzi mamubvi gwere here. Godfrey ndinobva gweru, ini ndobva gweru, but handibvi kulowa gweru. Ari kutaura lowa gweru uchu. Kulowa gweru kumusha uku. Ini ndobva kugweru. Godfrey chiro ndinobva kugweru, iye aritaura kulowa gweru, saka zvinhu tu zvakatosiyana. Iwe kana uchibva gweru unozviziva, zvinhu tu zvakatosiyana. Kulowa gweru unengodokwira zvemabhazi nemakombi uchienda kulowa gweru uko. Plus lowa gweru yakakura. Kuna na Shagari, kuna na Loreto Misheni, kuna na chichi yakakura iyo lowa gweru yachona. Ani maona. So, panenge pati tozivi kuti ndepapi. Saka isusu tinongori nezita nesenemu. Ndo zvatinazvo. Tinongori nezita nesenemu chete. Ani maona. Eumon Shana. Tikangowana family yekwashana chete totangira ipapo. Tikangowana family yekwashana tinotangira ipapo. Kuchinzi vanhu vashayikwa makore kuFacebook kumadiaries takarecover vanhu hobho we recovered my lost properties, my lost people akawandisa kuFacebook. Kungoposta kudai soto namna chiti ndachiti ndomuziva pakati tikutsvaga hotso sei rakabira vanhu ndoriziva indai pakati ndoparivi namba yake iyi totopiwa tigozotanga kushayiwa eumonishana asina mboshayiwa munhu pano papaniki padiaries isu totanga kushayiwa eumonishana chero ari mupenyu chero akafa, please let us know. Tichaenda kuFacebook zviko, tichaenda kuFacebook because Facebook ndo kwakabata. Ndichangononyora yapost, hauna kana picture yake kana china hii Noku. Andina kana picture yake, nokuti mai vangu vakashaya, nditi vakashayikira kumusha. Saka patakazoenda kumusha atinambobvira tapiwa kana maphotos. Vana mainini ndivo vakatora maphotos amai vangu. Saka mini ndise kuti probability yekuti picture yababa wako iripo. Asi hauna hauizivi. So problem iripo ndeuti handizi kuti maini vangu vanayo here foto iyo yandakambooneswa namai vangu vachiti ndivo baba vangu. Dei baba ina baba, but still tichangotry kutsvaga tikangowana vekwashana vekulowa gweru, aiwa baba wako tinenge tatowanyukura. But dei baba nepicture munhu anogona kutomona kuti ndovaziva. Because mazana hakuna munhu anenge asina social media. Asi zvisinei tataura pano paYouTube ka tichanotaura zvakare kuFacebook tonokanda twedu ari kuziva kwaEmotion nekumozambique vekulowa gweru, please tibateiwo. Panowana ndotovanzana vanhu vane social media pachawana anobudikira chitoti ndomuziva, then ndobva ndazokudza. As for now muning'ina isu tinongoti ka please take care of yourself. Nokuti zvinondendere safe hangu nekuti nechiziva kuti iye ari kuno South Africa murume wako iwe uri kuMozambique. Nekuchinzi aripo ka chokwadi hativati hope dzinouya tichingotya kuti mwana haana kurohwa. Kuti mwana yemoti haana kurohwa ikoko nhasi moti haana kukuvadzwa. But iwe unotokoti hatinorara zviri safe nokuti handizivi anku ES manje tinenge takuita part 2. Tinenge takutsvaga kuti toita sei. Komai vako vanonzani iwo so that teacher gift nene angakaroora akaroora munhu anonzi vakaroora naye rina mai vako kana kuti mai vangu vanonzi Jennifer Moyo. Vakaita girlfriend neboyfriend. Alright, tichatsvaga. Right. Pane vari kuti vanoda kutaura newe. Iwo manje unogona kupinda paYouTube here. Parishupi tachitotarisa malive kuti ndipinde, handisi kuti ndogona ndofambisa sei kuti ndipinde palive. Waona channel yacho asi? Live yenyu yanhasi handina kumboiona, so channel waiona? Ndipinde pachannel. Waiona channel yaSIS MELLY yakanzi SIS MELLY Diaries, waiona here? Ndakatosubscribe handiti. Saka unogona kupinda nawo. Ndakuda kuti uchitevera macomments manje. Ndakuda kumbovhurira vanhu, at least if you can take only 6-7 calls timbofadzawo vari kuYouTube vanhu mafenzi edu kunoku vambofona iwe uchiteverera vachitaura newe vachikuudzawo kuzvekuiwa vachikupawo maadvice avo iwe uri mucomment section, because inongo iko kana wakasubscribe kudhara unongotera macomments unongochiona macomments mucomment section imo.
kwachida kupindura uchipindura comment section imo. Okay, nongapia pa YouTube. Inenge pa YouTube inenge itori live pa YouTube. Hanzi Jennifer moyo mai wako kumusha vanobva kupi? Mai vangu kulupane. Kulupane. Nonzi kulupane kumpahla 3 ndiko vakakurira. Kumpahla? Mpahla 3. All right. Thank you very much muningina ini chagara nchikufonera time to time kunindo to riboyere. You kaitawo any problem just call me anytime and then totaura. But right now that follow my comments nimbovurira chi vanhu mukana wekuti chi wekuti vagone kufona timbonzwa kuti pfungwadza umbonzwawo pfungwa dzevamwe zvakanaka kuti semunhu vachitaura kuti unogona kuwana mumwe munhu aive nedambudziko serako exactly achikudzawo kuti zvakazopera sei akazoita sei kuti zvipere. Handiti isu ndo zvatinenge tichingoda chete kuti kana paine solution yekuti zvipere. Hanzi kumoza unogara kupi kwacho pane vanhu vavasikana vari kuti vari kumuza ikoko? Ini ndogara kumahlancheni kunzvimbo inonzi Tsalala kumadola. Kumasanhleni? Ya, kana uri pamahlancheni ndiri padhuze panonzi Tsalala asi ndiri mutauni yeImatola Madola. Kumasanhleni uko kutola uko ndoko anogara kutola. Kumatola kumanhlanhleni ndoko anogara. Wanzi ndiri kumatola. Hanzi neumwe uyu I'm also in Matola. Wanzi ndiri kumatola. Umwe uyu pane munhu aripota ari kumatola ikoko kwako kwauruko. Ari kupi? Andizivi ari kumatola ikoko but andizivi kuti ari papi chaipo. Mira tione kuti comment yake anogona kuti ari papi. Zvakakona kwakuti ucho kumusha unopota uchitaura naye antoona. Okumushako kana murume wako achibvuma ukuthi munongotaura naye. Chipinyi karamba rekavajaire nhasi koko kuFacebook. Saka Tino ndibate ku WhatsApp ndakupa inamba. Ndibate ku WhatsApp namba ndikuite hook up na Noku umumboshanyirana wanditi muchichekana uchionawo kuti ari sei. Iye muchionana kuti muri sei koko kusevanhu vari kunzvimbo imwe chete vese kumatola yakura here sere kumatola yacho. Matola yakakura. Asina kunyanya ukura zvaya asi yakakura. Okay. Right. Tino, once you have my number, we'll talk on Saturday. Tino, you know what I'm saying? Ngachinja ku Facebook munene masita, ku YouTube munene masita. Zvino ngozoziva kuti ndakataura nawo nyaya dzerufu idzodzi. Zvino nchagoziva kuti ndiwani. Pane wako Tino ku Facebook unoko chinzi Marita, indokuchagoziva kuti ndiwani. Iwe Tino chiuya ku Facebook, ku WhatsApp kwacho na kuti ndini ndaishaura nemi pe comment yari kundola kumatola kwacho. Because ina anchazivi ndisingazima siyano chinja saka ndisingazivi kuti ndeupi wacho. Inotaura nevanhu hobho pazuva hobho kuti kusandirangaridza ndokanganwa. Zviko hama dzamai dziriko but havasi kuda kutaura. Hama dzamai dziriko but havasi kutoboda kumudza azama but havasi kuda kubudisa chokwadi pachena. Havasi kuda kubuda nechokwadi pachena. Hama dzamai dziriko but chokwadi havasi kuda nacho. 10 years nchivabvunza havasi kuda kundiudza 10 years dzatopfuura. Saka hama dzana mai dziriko but hakuna ari kuda kumudza ndofunga vakatodzana kuti hatimuudze. Hatizivi, we don't know what happened between mai vake chi ne Antika imimi muchifona. Noku, thank you very much mningina tichakutaura tichakufonera tichange tichitaura newe inini ku WhatsApp kwatichunza kuti zvakamira sei. Anditi. All right, sharp. Right. Guys, ndakuvhurira malines kwamuri. Iyo inamba ndandizine musoro. Ndisiye. Inozikamana Lorraine namba iyo inandizivi. Haisi kutobuda. Inamba ndandizine musoro guys. Zvino mwefona epi? Inamba ndizine musoro. Mira nditire kufona apa toni. Because ikuri namba yekushandisa pashow. Saka nemusoro ina ntomboizivi namba iyo iyi. Mira itoni. Murume wacho
fona haasi kudaira phone. We tried to speak to fonera murume haasi pa line. Murume haasi pa phone. Kuda kuzama kufonera apa kuti ndiwane namba iyi. Kuchirudziko ichi. Ndikuzama kufonera namba iyi, guys. Right. Number 071 071 01 Tichatora 5 chete 071 01 01 707. 5 people, 5 callers chete 071 01 01 707. Lorena akatotumira ndongomudira ndongomutega kuti andipe namba idzodzidzi. Right. Saka varuda kufona guys, you can start calling. Mupe mwana uyu advice ari comment section. Iko zvinezvi. Namba yauya. Saka chitanga ichifona itinzwe kuti munoti wokudini nyaya yemwana ushu. Munofungei nayo. Right. Chifona ituone. Chifona iwada kufona chifona itinzwe 071 01 01 707. Fona itinzwe. Kana pasina phone tipedze zvedu. Kana pasina ruda kutaura anything. Kupowa mwana uyu mashoko maviri matatu. Kuminkarejawo. Kana kumupowa pfungwa dzenyu munobvumidzwa. Chifona itinzwe. Kuti zvakamira sei. Kana pasina tovhara hedu sure, because mainzwa emotional abuse guys. Abuse iri pakasiyana siyana. Abuse iri emotionally or physically. Unogona kuti rimwe zimurume zimushurugwi rinenge rakaisa timetable yaro yakatodrawa timetable ikanamira muno mustadi apa kuti mukadzi ushu ndofanwa kumurikita kanokwana kuita ka5 pavhiki. That means unofanwa kurohwa every day pa5. Abuse iyoyo usina chawatadza. Then kuita emotional abuse yekuti unogara uchidzwa mashoko anorwadza, unogara uchiaccuswa, unofiliswa kunge uri wrong. Andichika iwe usiri wrong. This man will try everything, even if ari wrong 100%, ano try to put the blame on you, so that iwewe unopesera kungoti sorry ninyaya kuti unongochida peace. Wakungoti sorry usina mhosva yawaita, usina chawaita, unogara uchingotukwa mashoko kunzi hure simvana idi ndakasina kukonda kakona uri mvana iwe une mukadzi wako usina une mwana wako. Anzokurai number 071 01 01 707 071. All right, so guys, go first caller uitinzwe. Caller, hello. Hello, Semere. Muri right here call. Ndiri right zvekuti musei mimi. Ndiri nani? Just a quick one. Ndakunyatsa kunzwa senyaya but ndabatawo zvangu. Hakuna here kwavanokwanisa kuenda kana counseling chaiyo vese mukadzi nemurume vombogara pasi kuti vamboitwa counseling vese. Murume uyu anenge atori nemaissues ake
maybe previous make because chimwe chinhu ndakangana kumubvunza inokuti mukadzi wake akafanei munoziva ndakangana kumubvunza ndo zvimwe zvinhu zvamauri mutsvage mutarise muone kuti zvakambofamba sei maprevious marriages yake semunhu ane vana ava ndeve mukadzi wani here vainawo avo kana kuti pane vakadzi vakati wandei hanzi ndeve 1 vangani vaviri saka kana ari mukadzi one at least it's better but ngaambobvunza ngavamboita counseling to be honest wambogara pasi nemunhu mukuru kuti vamboudzwa kuti murume uyu anzwisise kuti uyu anotiswa inozi emotional abuse uyu and pamusi waanozoputika mumba imomomoka panoitika chihombe saka ngavambotsvage munhu wanombogara naye vombotaurirana kana zvarambisisa ka mababa vachiangirira nenini yavo nebehavior yavo iyoyi inini hangu to be honest to be on the safe side ka kana imo mumozambique macho imomomo you can stay by yourself and continue with your business hamurambidzwe zvino ari mudhuze imomo ari mudhuze akagara mumozambique imomo achikuenda nebusiness murume yande asiwo makezeri atoziva kuti murume akavandira munhu akatema munhu nedemo akatiza nekuti mumozambique munoshupa futi mutemo futi hamuna ndo zvazvinonetsera kuti munyika yemozambique mitemo chaiyo hamuna ende hamuna futi zvekuprotecta izvi chero kune mitemo munozati chero kune mitemo yakaita sei kana munhu atofunga mweya wakadaroka vanongozviita zodzokawo one day ka zvinogona kuzongoitika sino chinozongoitikawo pomboitika incident yekuti vanozongokuwadzana asi chakanaka ipapa kamai avakava musisi vangu munin'ina I could say ngaatsvage kwekuenda asarambe ari in that kind of a situation yekuti unonga ungori patambo nasomeone uda kuziva kuti waitei wanwa chii chawaenda wazoenda kutoilet here wazodii everything he wants to know ari kwaari ikokoko kwakuti ndine upenyu here hangu ndanyasawo zviti dhuka ndikachidai ari mwana wangu inini ndinotora namai urai namai mbofi akambouraya ende kwaakabva kure I was listening zvinhu zvacho kwaakabva kure stereki nepave she can manage to start a new thing a new life achizotogara zvakanaka ngaasaramba achingoshingirira just because ndida kunzi vana vacho havaziri vako in the first place futi havaziri vako iwo nehwani wako I think you will be fine kana ukabvapo kanotanga panyuwani ndizvozvo hazvitengesekere zvinhu zvaainazvo izvozvo zvotengeseka wana capital not here to break the marriages zvedu but inini hangu ndanzwa hangu nyaya yake zvandabata but ndarwadziwa nazvo izvozvo kuti it's not healthy at all kana vakashaya munhu wekuti vanyatsa kugara pasi naye vaite counseling naye ka inini handisi kuona paine rujeko kumberi vachazoti netsei in the long run ende uchazenge vane vana vakawanda futi at the end of the day because ucharamba uripo uchazvara futi umwe mwana izvozvo alright saka inini hangu ndokuona kwandinoita zvangu sesimeli ndokuona kwandinoita zvangu kumunin'ina wangu maybe it's my daughter as well I never know I don't know her age it could be my daughter saka ndinorwadziwa samai semubereki kunzwa mwana achitaura achibuditsa those kind of words hazvina kumbonditira hangu zvakanaka ndizvozvo to be honest hazvina kumbonditira hangu zvakanaka ngaakana azviona azvifungisa chaizvo ka she can sell whatever she has achidzokera uku unodzokera kana South Africa unoda start afresh upenyu ndikazodai but your life is very important upenyu hwacho hwakakosha ndo chekutanga kana dai tine maexamples ekuti kana imba ikafa chaiko hanzi tanga kutiza neupenyu hwako iwewe wozofunga someone ari kuchaiwo wambotisa saka ndizvo izvozvo iye kana ari kunyatsa kutsva chaiko mupotomoka run
right. Maita basa caller. Thank you very much. Regai tinzo tamano tichi. All right. Thank you. Right. Hanzi na caller. Hapana kumira mushi na caller. So parikunetsa apa hanzi na caller ndeyangari mwana wangu ndaitora hangu. Because hazvina kumira mushe pakataura moshikanzi na Godfrey Chiro vakadzi vanofira Mbolipopo wake up man handitika right varume vari kudara hanzi vakadzi vamwe vanofira Mbolipopo and it's true wake up man ichokwadi charitaura ichi hanzvadzi Godfrey and this is okay because it's coming from another man murume ari kutaura izvi asi mukadzi so hatinganzi tine jealous tikazotaura isusu varume vari kudaro tikazotaura vakadzi hatingazonzi tine jealous pakaita Brinchax ati Noku wants material things. Get one message wapinda. Shikanzi Noku anoda material things. Animaona. All right. Pane arikuti arikuda kufona. Regai titore. Gaya fone tinzwe. Caller, hello. What did I say? The call. All right, hapana kushata. Caller ndoda kutaura na caller nenyaya yake yekuti yamuri kurwadziwa kuti abuse. Ndoda kumutaura kuti I was in the same situation. But now dane 43 years. Ndakabuda mu that situation after dane 12 years ndabuda mu that situation but ndakamugara for 10 years. Vanhu vachiuya but yake iri nani yekuti ndairohwa. Ndairohwa. SIS MELLY, this thing happened. Saka zvinonetsa situation yaari yakafanana neyandakanga ndiri because ndakakurawo ndichirerwa. Mai vakanga vari vapenyu but ndakarerwawo futi namai nini munin'ina waamai. Hapana kwandaigona kuenda because ndaiti ndikarohwa ndikaenda kwamai nini vaiti ndo zvinoita imba dzokera kumba. Saka I feel the pain and I know kuti anenge akufunga kuti makuriro akaita achamadzokera here omatanga here after ambogona kusekiwa upenyu hwakanaka hwokuti ari kutogarawo mumba make achizvibikira zvinonaka achidhiraivha mota pane everything. Saka abuse yese yauioni nekuti unenge wakufunga the way yawakakura. First kana achitoda counseling anoda kutobatsirwa kuti zvese izvozvo izvo hazvibatsire kana usina peace of mind. Kugara zvakanaka hakushande kana usina peace of mind. Because apa ari kutya kuti ndinotanga sei after ndabvenge ndapula kubva kusituation yakakura namai nini ndichitambudzwa ndichitengeseswa mabheji. Zvese izvozvo I went through all that. Nitaurirei kuti I went through all that. Handina kutoendeswa kuchikoro. Vana vamai nini vangu vaitoenda kuchikoro. Ndini ndaivarukira madhoo ekuti vaende kuchikoro. But ndakarohwawo murume ane tumari tikatanga kugara but kugara kwacho imomo mairwadza ndainge ndisina peace. But ivo vaitonyepera kunge vari kurwadziwa neabuse yandiri kuitwa but yaitovafadza. Because pese pandairohwa ndaenda kwavari totonzi ngauye aripe oripawo tenga bvudzi otenga chipati. Ndaenda ndakarohwa SIS MELLY nemarodzi anovhura sewage kana muchaziya. Ndairohwa zvekuti ndaisimudzwa kutsenwa kuti nditarise kuti other side. Ndapora amai vangu vainditi dzokera kumurume ndozvinoita imba. Ndaidzokera kumurume up to now SIS MELLY ndine problem yechibereko. Because chibereko ndanga ndakuti ndikadzwa motikari kugeti kuti murume akuuya ndangwe masikati aidzoka kuzondicheka ndaimhanya mutoilet ndo time iyoyo takanga tisataziya zvemadhishu ndaimhanya ndowacha newspaper kuSIS MELLY ndori wacha ndoripfekera kuzasi kwangu kurodhaya ndobva ndanogara pacheya kumirira kuti murume akapinda anotiti handiende nokutarisa. Ndaisaziyeni kuti munhu womukadzi unongogara nekuti uchada kuona madvd api ndonotorerwa kudvd house ndounzirwa mumba. Saka this thing ndakatozoita zvezvekuti whether ndina amai whether ndina baba whether
Garika, I'm going to get out of this situation. Yes, but why we are matching the Tia and Buddha no Gotinda when I'm going to 4 years, 4 years in the case of 10 years. But Makapera might give up. But there is time a Kutikana Sapwana Jash. Shamurkutaura, yes, that's a situation in Kuti Anoto. Yes, the Katanga this is our listening row. The Chungo styles when the chins be bites at the end, the carpet seranda row. It's all about Urukunyepa. Yes, Kutivan Vargo blame Kutua Seva number. Wakanga was I told me from Kudara Sakaunengo, maybe the Kaseva number is the Kadai, it's not the same. Also, that's your Turuto sheet away. I think I told Muna is stressed, but Unemo was everything. Chino told me a problem. When I want to smell like a Fuka, Mamma City Chiro, and Emurume, Akati Mangwana, Usi Bill. Akaombera so kuti mangwana mane maspera se akasha uzoti kuti misaro saka this thing iri kutaurwa kunzi vanhu muruma hada kukutrust from nekuti wakanga watadza kusiwa wabonyepa panhamba unenge uchitoziva situation but unenge usingazivi kuti whatever you are doing zviri kutongokukuvadzisa ndakazongoshinga ndikati I'm going sismeli murume dedza hama dzikauya hama ndikataura kuti andichada enough is enough hama dzemurume dzikati une shuwa here ndikati yes andichada ndikati hauna chaunotora ushandewa hauna kuenda kuchikoro ndikati thank you ndakatorerwa property yese ye3 rooms sismeri ndikasiwa hembe dzangu nedzemwana wangu pafloor mu3 rooms murume akatuta zvese akaenda ndikati nemurume ndichakukecha mubhawa kuti ndikupe mari yekuchengeta mwana unoitera unoenda kuchikoro hauna hama but ndakamutaura kuti we will see. Then from there sismeri ndakatanga kutsvaga zvimabhisi job mumaraini kuwatira vanhu kudi ndikareisa mari yangu ndikajamba bhodha kuenda kubotswana ndikazojamba bhodha kuya muno kuSouth Africa right nditi wamuka sei uri kupi sei wanga usina kubata foni tine 12 years darambana I tried to call you unoda kubata foni wanga uri nani asi uchiri kungoita zvemusikadzi zvaasina proof zvaaingofungira zvaaigadzira mumusoro make saka musikana uyu nangu akada kuita kushinga kuti here ndichashinga ndoda kuchengeta vana the same akanga atori nemwana ndakatombomutorawo mwana ndikachengeta but at the end of the day ndakatoona kuti hapana nyangwe ndikashinga hwangu upenyu ndichafa ndisina peace right now ndine peace ndiye akutoita okutoti kana akandiona ndaenda kuZimbabwe anomhanya anoswera ari pageti pasisi wangu kuti vanhu ndiye mukadzi wangu ko ndiye mukadzi wangu muchiri kumuziva here ndazvisimbira ndazvigarira zvakanaka ndakuzvishandira zvakatanga zvakaoma yezi handisi kuramba ndo zvaanofanira kungoziya kana watosiya chimwe chinhu chakanaka unotomboomerwa but ukaita shungu unoriga ngaaite shungu dzekuti I have to start my own life kana akambobviswa naMwari ipapo achiiswa ipapo anobabviswa futi agoiswa pane imwe nzvimbo it takes a challenge nekuti akadaura pachishingirira the next thing anofa sismeri by the time yamuchazoda kuti anofa akavigwa ari ikoko kuMozambique zvikatotsakatika zvikashayaba motozonzwa dzanga nomotozodzoka muchitaura paYouTube kuti dai muri kuziya musikana here ari kunzi akashayika asikuwanikwa iye munhu aurayiwa pasina kana nyaya saka please mudze kuti hanzi nhamo haiuraye kapupa akataura pane rimwe dhirama kuti ungarare nenzara nhasi but aurare nenzara upenyu hwese amen uchazodya chete saka mutaurire kuti hanzi unozodya chete haambotadza as long as atori nechekuita zvake atori neidea takabuda tisina kana idea yekutoziva ndichatangira papi but ndakashinga handina mbobvira ndakaenda mubva wasismeri handina because ndakanga ndarwadziwa nemashoko ekudzwa kunzi ndichakukecha mubhawa kuti uchengete mwana utengere mwana chimwe handina kumbomutikana nhasi ndakaita challenge paupenyu hwangu saka ngaazivi izvozvo I think ndo zvandingangotaurawo. Thank you very much Kola. I hope she's going to take your words. Thank you very much my sister for sharing with her and with us kuti there's still life after this abusiveness. Kune life kumberi uko. All right, thank you very much my sister.
Hello, this is Melly. Yes, muri sei? Okay. Tiripo zvedu. Nikolabva kutaura ndamufarira. Sure. Ndafana kumane mashoko ake because ndofunga chinoitika izvo chiri kuitika pamunina wedu ari kuzeza kubuda and ari kutya kwete kuzeza. Fear of the unknown kuti ndikabuda ndinotangira pai. Ndikarisa kwaakabva asi Mwari vakambomubvisa kwese uko achingofamba rwendo rwake. Izvozvo akapfungwa kuti ndivozve vachamubatsira, ndivozve vachamubvisa mberi. Chinoitika pavanhu vedava varume ava, I think iye anenge achitopiwa that mentality yekutoti ukabva pana hauna chaunokwanisa kunoita like zvakakolabva kutaura uyu. Ndo zvavari izvozvo zvokutoti vanenge vachitokuti you are nothing, ukaenda usina inini you are nothing, hapana chaunoita futi. Ivo vanotozvita bango ndiwo roupenyu hwako, asi kunyepa hapana chinhu chakaita saichodzo. Sure. Hapana, nokuti Mwari ndevedu tese and inini zvangu vanhu vandinoziva vanenge vakawanda kuti akabva ari muabuse yakadai unotozonzwa kuti abuda akautoti ini kuchicha ndaiva ndakagarira ndizvozvo and achiri mudiki tipo kuputsa imba yake mambotaura mukati iwe ndo wakapfeka bhutsu dzawakapfeka ndimuri kunzwa kushinya kwadzo. Saka ndiye ane decision yekuti pandiri panapa pacha and zvinoda kunamata kuti ini Mwari akuzvibuda asi ndinoziva kuti ndimakagara muri mutungamiriri wangu uyezve ndimi muchagara muchititungamirira. He is there forever. Mwari variko forever. Anditika saka murume zvinoitika ndechekuti vakasangana ane vana vake pamwe ane maplans ake because munhu haangaiti unhu hwakadai hwekuti ari obva kwaari achitobva kutrusta umwe munhu. I don't trust him andivatrust ini because ungofanirwa kunge vari kutrusta umwe wavo pane kuti vamuite kunge vari kumustoka nesomething. I don't understand him. Andimunyatsovanzwisisi. I know kuti iye avaka life yake kusvika paasvika but anogona kutoivaka kuzopfuura ipapo nokuti iye zvinezvi psychologically ari mumarwadzo mwana uyu mumarwa singaite kana kufunira kwacho kwaakaita achichema aizoiti environment yacho haina kids so unoziva kuti pane tumaissues dzinoitika tiri mamarriage and so forth but panotombo kutosvika pastage yasvika yekuti I think ndaakuda help but isusu zvedu tinongotaura asi zvese zviri kwaari zvirikutaura kwamaitawo zvese zviri kwaari ndizvozvo chaizvo ndizvo chaizvo nokuti inini ndogara ndichitaura ndine mwana wangu musikana 1 asi ndogara kuti inini mwana wangu akaita poke handifungi kuti ndinotora nguva yekuti nditi ndimbomuti imboita another chance or imbotora another chance. I would do that. Pane vanhu vakaurawa just because of that. Ndiri kuzviona even kumamhiri ikokogwa zvinhu zviri kungoitika munhu achingofa for no reason anongourawa. Saka imo muno muSouth Africa vanongourawa aiwa unongourawa ende unongourawa ende ukaurawa vanhu vakungochema ndizvozvo saka ngaatore decision chaiyo kwayo chikuru ngaanamati Mwari vakambomubatsira vacharamba vachimubatsira iye zvinhu zvake akatoitwa equipi akapiwa kosi chekugarira hapana aiwa hapana aiwa ndo mashoko angu anda achida kutaura mamoi thank you. aiwa ndinotenda let's hope kuti achatorawo mashoko enyu ese amuri kutaura right muningina. I hope you are listening kuti you know munhu wese ari kungoti amen but ndambotaura kuti bhutsu ndiwe unadzo
ndionoziva kushinya kwadzo. Isusu chero ndinoziva nechekuti murudo even tichikurawo patakakura isusu pane vamwe vakomana tedana nayo everyday vabereki vanenge vachitoziva kana nemhuri yacho kuti yakamira sei, but musi waunozoti wakunyatsoona matrue characters emunhu iyeye kunzi kwai atogwa nepolisi nedrimbani kana kuti adii ndopanotanga kuti vaindiudza kana kuti arova munhu azodai asungwa ndopanotanga kuona, but time unenge uchiudzwa unenge usingazviteereri. Saka I believe ndo same situation apa. Vanhu vari kungotaura vese macomments ndakuti pinda comment section waverenga wazvionera ugodzokorodza futi tapedza pano uzvionere. Vari kunze vanoona kuti medzisiro result yezvinhu zviri kuitika pakapa zvinogona kudai, but iwe right now uri murudo 1 2 situation yekwawakabva makuriro wakaita uri kungoziva kuti ndikabva pano ndigonodzokera kuna NYAYA uye anotombotengera chikafu anotombotengera ndakavaka imba izvi zvindiri pano ndine imba yangu andoti ndekwangu zvino ndigozonodai uku handiona kwandichichengetwa nevamwe, but chakakosha upenyu hwako hwakakosha dakabetirira things sisedzi hwakakosha upenyu hwako neupenyu hwako wanzwa kula mwatara panapa kuti ndakasiya ndakabatisa shoko randakaudzwa kuti ndichakukecha mubhawa iwe kuti uone mari yekuchengeta mwana uyu nekuda kwemashoko iwayo akaita shungu matebhuzi akatena munhu akataura mashoko iwayo iko zvino kuda vekumukadzi namba 7 kwachingoramba ivo kola akutoenderera mberi life yake zvake zvakatobatana nekuti mwari havasi mwari vanopenga vanosumudza marombo bva kuguruva hanzi pakashoreka ipapo panozvidzika ipapo ndipo paunenge wapererwa wachiti ndapererwa iko zvino handisi kuti ndikabva pano ndinotangira kupi god vanenge vachitori neplan yako chokudhara. God will be having your plan already kuti uchibva apa uri kuenda apa uchibva apa uri kudai. Ndogara ndichitaura kuti upenyu hwatiri kurarama tese panapa it's just a drama, tikungodramatiza zvinhu zvakanyorwa kudhara. So far all of us pano if you ask each other kuti mangwana makuseni muda kuitei, uda kuweekend unenge uchiitei, tinogona kuudza zvatinofunga isiri nyama dzedu. Tinoziva kuti mangwana ndikamukaka ndichienda kujimu makuseni na 6 ndikabva kujimu ndogeza ndoenda kunostoka ndanostoka ndobvako ndodai urikuona mangwana makuseni togona kusima paine wese mogona kusima paine message yekuti SIS MELLY vachipedza life paya vakaenda kunovata vakasamuka, because mafungiro edu hasiriwo mafungiro aMwari, urongwa hwedu hausiriwo urongwa hwaMwari. Handichimaona isusu vanhu venyama tinoronga zvatinenge tichironga senyama handimaona, but pafeya kune munhu muridzi anenge anotori isu tingoacta drama iscript yakanyorwa kudhara yekuti tinongoacta. Unogona kuplana zvinhu zvatakaacta chiti abai pandosvika at the age of 30 ndinenge ndava kumusorosoro kumberi kokuti havandibati, but pamaironga pacho makasvika here ipapo vamwe venyu nanhasi havisati kana mave apa chaipo chaipapo, because zvamunoronga imi masu, because Mwari ndova neplan yeupenyu hwako, munhu ana plan yeupenyu hwako. But anyway bhora riri mumaoko mani maNoku. Noku ndiye ari kuziva kuti ndoda kutamba ndakaenda kuleft kana kutamba ndakaenda kuright, ndoda kunokuhwesa ndakadai, ndiye anoziva. Isusu we can wawata and tell you kuti wona unogona kukuvara, wona unogona kuraiwa, but kana munhu apinda nemwoyo wake azviudza kuti nini ndozvandiri kuda pano, there's nothing that we can do. What we can just do is kungomusapotawo nokuti hatikwanisi kumuzvuzvudza netambo. Handimudza kuti unokwanisa kutora bhiza kana ari kumvura, but you can't force it to drink water. Ndo situation yakafanana naiyoyi, kuti ungomusapotawo nekungomucheka kuti uri right uri bo here. Ini muri mochinchezama kuti pandotaura naye papapaka ndokukumbira kuti kozva zvandii kuti mumboenda kumacouples iwaya sessions aya therapy sessions aya mumbonotaurawo nevakadzidzira basa irori vambogadzika ipasi muone kuti zvinofamba sei. Kana munhu ari munhu anonzwisisa achatorawo advice yemunhu asingasivi, kana ari munhu asinganzwisisiwo mva anongoramba hatina zvatokwanisa kumita, tikwanisa kumurova futi, hatikwanisi kumudii antimaona. So guys ndoda kutendai, thank you very much guys, you know, for coming up here ku YouTube vauya vese ndokutendai. It was a very good turnout. Kuti first time yedu pa YouTube tobva tasvika 487 490 something 497 98 tapota tazama first time ku YouTube ndoza uchinzi kunonetsa. Ameni ndokunzwa vanhu kunonetsa ku YouTube, vanhu vanenge vachitori vanhu vanouya kana ukateta 50 waita vanhu chaizvo ku YouTube vazhinji vacho. Saka that was a very big turnout yekuti tauya pano tikatosvika close to 500 tichitirega timbonoonawo family yedu iri diaries. It's important just to interact with them so that we know them kuti tinana ratidzo variko mangwana akauya chiti SIS MELLY ini ndiro ku YouTube ndinonzi ratidzo tokunotsvaga kapapa live aya zita toriona kuti zveshuwa mumwe wedu aita dambudziko, let's intervene guys. Handitika because people have got different reasons and for not being on Facebook. Handitika vamwe mabasa avo haabvumi saka havadi Facebook. Vamwe Facebook vane zvakasangana nazvo zvakavarwadza saka vakaona kuti instead Facebook hatidi regai tambire kupi kuitongoona nyaya dzeku YouTube hanimaona. So
and tichiziva kuti ana natigra vedu vari kwakauya achiti ndini tigra SIS MELLY ndine dambudziko rangu panguva ndinoda help yemadiaries totoziva kuti aiwa mumwe wedu ushu tongodzokera palife tinoverenga macomments tatovabata Kenneth SIS MELLY ndini ndonzi Kenneth uya hande tinotsvaga comment idzi tine timu redu kariya riripo riya ndobasa raro kuinvestigate voona kuti Kenneth mumwe wedu arikuda kubatsirwa guys ari kuti ashayikirwa takutofamba naye handimaona takuto we are a family handitika isusu we are not a page kana kuti we cannot be free to address to them to kune hama dzedu because it's now difficult kunotaura nehama yako chiudza kuti ndine dambudziko rakadai ndibatsirewo hama yako inenge ichitokuseka behind the back kana kuti kutokuita waste kuti matambudziko iwayo awedzere saka zviri nani sometimes kunotaura nemunhu usingazivi asingakujaji animaona asingakujaji wokuti anongokutora nyaya yako sezvairi ongokubatsira kana chiri chokwadi chinorwadza wongomedzawo piridzi rinorwadza iroro but munhu akudza chokwadi antimaona. So we are a family, we are just a group of people with love. Pasingaita haito kukudza chokwadi kuti hazviiti zvezvamangoitawo pano hambada mbondidyira bhonzo kunyara ndi nangoyafana ndichoti ndikutotaurawo nyaya ndasangana naye vana vari kundinetsako mukati mewemewe SIS MELLY budai mazviri kwaino ichitrafficking ameno budai mazviri momo zviri musatombobvume kushandiswa ani munoona ndabva ndanguti regai ndibude mazviri pachigai ndicho zvananza pano kusena ineni ina handizvizivi zvinhu zvingoda kundisungisa ina handizvikwanisi antimazviona handizvikwanisi saka ndo chinonzi rudo kusiurana murudo mune zvakanaka handitika because sometimes ndinokuita zvimwe zvinhu ndikutogona iwe tokanganisa hakuna munhu anoziva zvese hakuna musanyeperani hakuna munhu anoziva zvese musanyeperwe tesati we are here to learn my experience yevamwe vanhu tikutodzidza kuti tichienda tichitosanganawo nezvatinambosangana zvo mukati mepenyu tichingosangana zvo munyaya imomo tichitoenda handimaona. So guys ndoda kutendai you feel kuti une nyaya yako that you want to share with us usaremerwa uri wega because this can lead to depression, this can lead to suicide, kutakura. You feel good you have a confession that you want to confess and you want to say it, you want to share with other people pano, just get hold of me number ndakupai 064-895-4837. You don't even have to come near real account yako kuti nazive. Remember unengori pa phone, that's why we don't do my lives. Atite my life yokuti we aid people because we try and protect vanenge vachifona andimaona vanenge vari magesa aya saka tina basa nelive button isusu because tongoda a phone call away chet ndoyatenge tichingoti taura nyaya yako nefoni kuprotecta vaya vari kutaura vaya vana vasatani vaya vanenge vakamirira kuti vasafamba nenyaya dzavanhu antimaona. So kungofona you feel kuti une chinhu chokukudya mwoyo mako, it's time to let go, it's time to let it out, you just need to come. Tigra unongoya ku WhatsApp kwangu ndakupa kana ku inbox kwangu and then we talk. Antika bear in mind your situation can help somebody. Don't be selfish usaomere situation yaunayo, confession yauinayo panapa tinogara chitsura kuti kona jajuti atikudi hautuke munhu pano handiti saka feel free kuya nyaya yako because hapana ninga chikuza kuti ndiwani inobatsira mumwe munhu ari mu same situation yawakasangana nayo ukakunda ino munhu akabuda situation. Saka guys, thank you very much. Antika, my number is open anytime. Just call me. Let's schedule. Antika, and then we come back here. Tozoka tona tingaita say kuti chidi tibalance. YouTube will try to visit you as many times as possible. Kwai data rekuno kurino dura. Ndozvandiri kungowawo. Kwai data rinotsenga munhu kwete zvekutamba. Asi tichenge chingozama kutiwo topota chiwewo kuno tichitaura nemi tomboendawo kuFacebook. KuFacebook tajera kuti tikangobaya live button kuFacebook uko tinenge takawanda zvokuti haikona kana comment section hauverengi because unogona kuseka zvinhu zvisingasekesi. Comment section zvinenge ichinyora majokes inenge ichinyorawo unogona kutopesera kuti bhari kuseka zvinhu zvisingasekesi. Yes, nasi no shouting, no blocking. Konga ku YouTube vane ku YouTube vane hunhu ndoda kutenda isingaiti ende very very loving people, very look at the comments and ndakana comment one ndaona yanga iri negative yekutuka kana kudi no bashing vanongofamba ne life sezvairi. I salute you vane ku YouTube. Enough respect. Ndakupai sando dzenyu zvipikiri zvenyu ngongo oi tora ndakupai. Ku Facebook ndinotambura nekutsiura vedwe. Ndichati vedwe musadaro, vedwe idzorai mashoko, ndichadelete ma comments. Ndinenge ndichidelete ma comments. Ndichidelete ma comments kuti munhu weari guest kana uzoteedza saone. Zvino kuno kwaiwa. Vanhu vana kudaro ngati ndingatogara ndiri kuno every day. Aiona kuti kuno nakidza kunobatana vanhu vanongoudza nachokwadi vanongobatsirana sezvazviri ipapo. Zvotongoperera ipapo. Vane discipline chaicha iyo. I wish kuti chanoidi address ku Facebook uko. I wish ne Facebook dei kangodaro. Antimaona. So because tetakazara ku Facebook tetakawanda vedzi mungwate tiri kuma 3000 pa live. See ma comments comment section nikisi vedwe. Comment section ni bodo. Pamwe tinongozobloka tizovavhurira kana tapedza live because ndinochona kuti
makomenzi minyaya dzinouya pana pamudzidzisa dzimwe dzachona zvakafanana nevava vanenge achita zvachifambi-fambi ava akati ndinokuya nenyaya yangu haumurambidzanichi ane nyaya yake ende zvinhu zvikuraramiwa nevanhu mazumara mukurarama kwedu woti uya ouya achakudza kuti ndotsikwa negogo ndinoitigwa matsvina mumuromo ndichinzi dyiswa nechikuda mari chete saka zvimwe zvinosekesa nditi unopesera kuti bvari kuseka necomment section zvainenge ichinyora zvinokunokuva nekuno vakabatana andimaona very disciplined andimaona so ishuwa ganas Facebook yakazara maghost account but maghost sisi kwedu kudiaries mashoma because maghost mazhinji takaclear patakataka kuona kuda kupinda takaclear so right now maghost mashoma aripo anobehave maghost anobehave havauye nemasheds avaya maghost tichibloka tichipika macomments avo maghost chibloka saka vakuziva kuti tinobloka uko saka vakuuya maybe nemaaccounts avo chaicho vachibehave vozonotuka havo nemaghost kana vava kumwe handiti so guys it has been nice being with you here. We hope to see you. I hope to see you again very soon on YouTube. Mwari akuitire zvakanaka don't hesitate ende musati maproblems mubva manyarara muriga kundibata namba yangu monayo mese mave nayo andika mubva mangondibata usacha dambudziko ubva watambura naro uri one uya isu ya family tinobatsirana patinogona tinobatsirana handitika patinopindirawo tinopindirana handitika kuti okay guys this is what is the model kurora we need to go home paridiwa mari ngatibateyo senti munaende kumba that's what we do andimaona so thank you very much guys. God bless you. And YouTube, enough respect. I love you so much. Mandi humble. And I forgot say, but no. I already full at home. Didi pano. And man, doesn't want to comments. Don't forget one ghost no one's tuka ku YouTube page paid up. One knows the fee something. So during the stupid comments, go to we are do yashazamaru. And I go tuka, I know tukira, pana, and tukisa, and I go tuka. The company to block. I get to see one day. Shamu one comment live YouTube. Don't suit out iwe. My comments are going to go away. But I comments at Ninga and we're going to go man. Zikama. Shamu one and Nasanga super and I come tell me that's a dakumona. Saka yefi something that was screenshot yake ku YouTube kunoko. So guys, mwara kuitire zvakanaka tobatana zvakare muchirongwa chinotevera. Ndinenge ndangouya mukangona isa notification. Togona ngoti one day kuno, one day ku Facebook, one day kuno, one day kusvika ku Facebook vajairawo. Vaitewo team yekuno anditika tichingodaro zvinhu zvichingofamba. Morara zvakanaka guys, mwara kuitire zvakanaka. Bless you. Till we meet again.